Can you share the live, guys? Share the live, share the live, share the live. Share the live, share the live. Dimbo Porto sends it zangu. Share the live. Let's share the live, guys. Share the live. Dimbo Powers 2 sends it zangu. Hi Pelosia, how are you? Hi Shalom, how are you? Oti, how are you? Sorry, ignore the noise in the background. Quite windy today. It's too windy. Share the live. Nimbopo 2 cents zangu in everything happening at the moment by social media. Let's share the live. Let's share the live. That should get 200. Then I'll start talking. Let's share the live, family and friends. Let's share the live. So far, let me start greeting people. Hi, Melody Mapika. How are you? And my lovely person. Oh, thank you, sweetheart. Thank you so much. Hi, Thembi Moyo. How are you? Hi, Belinda Mvurume. How are you? Let's share the live, guys. Let's get to 200. Then I'll start saying Shanduno Fungawe in Rufaro, how are you? And my guna mudukundi reply message yango. Sorry, sweetheart. I'll reply because I've got a lot of people on watching text here. And also sometimes I'm very, very busy. Hi, Agnes Marita. How are you? Greet me, dear. You are my motivation. Thank you, Pew Pep Munyoro. How are you? Share the live, guys. Let's get to 200. I just need to put my 2 cents. I'm not gonna attack anyone and tukanene munu chango taurosha ndona zvinoita from my point of view. Not kuti ndoda kutukana nemunhu or ndichataura mazita evanhu kana kuti ndichatukana nevanhu. No, just share the live. Let's talk. Then I'll be able to add some people vanenge vaine zvavari kuda kupawo ma 2 cents ava kuda kupawo. You know, and you are looking beautiful. Thank you so much, Belinda Mvurume. I really appreciate. And you are light. Kiki. Until now it's only munu mutema here. Where do we feel it? But anyway, thank you, Kuzi Chloe Ziwange. I really appreciate, sweetheart. Hi, Fancy Room. I always struggle to pronounce your name. Hi, Winnie. Hi, Sharon Masunda. How are you? Let's get to 200. Let's get to 200. Share the live, guys. Share the live. Hi, my Shumba, my favorite. Hi, Shamin Dambuzo. How are you? Nakai Maposa. Hi, my Guni is the flawless skin for me. Thank you, Nakai Maposa. Thank you, sweetheart. Wakanaka Hako Love. Thank you so much, Amana Junior. Let's share the live, guys. Let's get to 200. Let's get to 200. Hi, Grace Magara Musiwe Noise, my gun. I love you. I love you too much, Gira Magumbo. I also wanna be added. No problem. I'm gonna add everyone who has got something to say so that we talk about this. We are here to make the comment section juicy. Okay, Pill. Okay, Pew. But share the live. Let's get to 200. Then I'll start talking my side of a veil. Anzi hai sisi manga nanganda kusuwai. I miss you too, Alice Moyo. How are you? I'm fine, Patience Makuwe. I'm very fine. Here's some cards one noxy. Here's it taffy. We are glow. Yo, thank you, Selfa Alpha. You're so beautiful. Thank you, Kuda Kwashe Sithole. How are you guys? Nandaku Suwai Bati. I think Zvirikuitika mumaStreet is right out in this Kanyarara. I just need to put my 2 cents. And my 2 cents, I'm not going to attack anyone or say anything bad about anybody. I'm just gonna talk about both issues ndichiiso maonero angu anzochizvinetsere iwe ndisiye zvangu. I just say let me talk about it. I love you, my motivator, always looking beautiful. Thank you, Tinashe. Thank you, Tinashe Holland.
Here's my Goonie. Hi, Privy. I like your voice, my Goonie. Thank you, Melody. Thank you so much. Gotta she get 200 so that I can start talking. We've got few people left for us to reach 200. 180. Wakanaka says, thank you, Constance Chikoto. Thank you so much. Saka futa rinenge richitaurwa riripi vanhu, so you're beautiful. Thank you, Taffy. You will never stop people from talking about you. You know, people always talk. You don't know kuti vanenge vachitaura for what. Some people they talk for fun, some people they talk to damage, some people they talk for some different reasons. But you don't need to get yourself involved too much in the negativity. You just need to stay positive and stay focused. Right, we are 200 now. You look nice, Wakanakashin. Thank you, Josephine Benelson much. Hi, Murawang. Hi. Right, we are 200 people. Guys, I'm not happy with what's happening at the moment on social media. Why am I not happy is because it's only women. We are fighting each other, women. We are fighting each other for no reason. Then I need to mention my mom, Evidence Chihera. I call her mom because in the Chihera. I'm even going to move in the Chihera. I'm even going to attack even in mwana wavo. She said a lot about my marriage. She said a lot of inbox mavo about inini or about my husband. To you, mom, yes, I'm not happy with what you do sometimes. Attack your fellow women. You don't know kuti munhu ari kufila say. You don't know kuti munhu ari kurwadziwa here kana kuti haasi kurwadziwa. And I know kuti kunoita juicy, but to make matters worse, you are a woman. I don't think kuti you will be happy to see your fellow woman are crying every time because of what you have said on social media. I'm not really happy with what's happening to you at the moment. I'm not an evil person, and you are a fellow woman apart from you calling you mom because uri Chihera, uri mukadzi. And fare kuona a fellow woman agenda through what you are going through. And you are a mother, and mune mwana anoda your attention. Mune mwana anoda imi mamevake kuti munge muripo kusvika akura. Your child is still young. And for now, I think dai mambosiyana nazvo zvekutukana nevanhu kana kuti zvekutaura about, even if riri guwa rinenge richiita kuti page renyu rifai kana kuti rinenge richiita kuti life renyu ifai. Inini you talk about me, I don't have a problem with you. And kutsamwirei, I will never wish bad things to kuti zviitike kwamuri. And ife ndakawisha kuti anything bad zviitike kwauri. And because you are a woman, and you are also a human being. But ndofunga kuti mafungiro angu kuti dai mangosiyana nazvo. You have got so many things, you have got so many followers. Dai mangosiyana nazvo zvokuti munoya nemakuhwa anenge achiuya nevanhu amusiri kuziva kuti ndeyechokwadi here kana kuti ndeyekunyepa. Ini ndongoti dai masiyana nazvo. You help people, and munobatsira ma street kids, as you said. And munobatsira ma street kids, munobatsira ma women akarepwa and everything, and it's a very good thing. Tese takapfura neko kukutukana nevanhu. But azvina zvakunosvitsa, because now it's your son who is suffering more than anybody, because you are not spending time with him. You are scared to stay Mumba, as you mentioned yesterday, because of these circumstances, and it's not good for your own health. You suffer from blood pressure. But mom, my wish is for you to leave nyaya idzi, because you don't know kuti munhu anofunga either ichokwadi kana kuti kunyepa. You don't know kuti munhu anoreacta sei. And I'm not gonna point a finger to anyone kuti anosupporta this bato kana kuti munhu anoita sei, but we are all women. Ndukuti sevakadzi,
learn to love one another and let's support one another. Kana mumwe mukadzi akuitira zvinhu zvauri kuona kuti izvi azviite, let's learn to go muinbox yemumwe mukadzi anditi let's learn to go muinbox yemumwe mukadzi womudza kuti mainini I think zvamuri kuita izvi mainini zviri wrong anditi kana kuti iwo kana uri mukadzi kana wanzwa kuti iguwa remumwe mukadzi anditi mukurarama mese mune makuhwa, let's not lie, but zvekuti unouya pasocial media pakazara hamenoti vanhu vangani then you talk about your fellow woman anditi you talk about your fellow woman and your fellow woman is crying because of what you have posted, and you have posted for the sake of makuwa, or you have posted for the sake of my followers, or you have posted for the sake of my likes and but your fellow woman is crying. And the same applies now. It's really hurting me to see you in this situation. Let's forget about what you have done to me, but I'm not happy, Mama Evidence. I'm not happy. I'm not happy with what's happening to you right now. And because it's so tiri social media unotaura goya toseka muma comment section, but now when things are happening to you, you are the one who is sad. Apana munhu anomboregera kudya sadza kumba kwake because you are in a situation, but when you are talking, people will come and support you. We've been there. Isu takambosvika panguva yekuti taita malive kwa Mandla ungunzwa tichitamba kwa Mandla tichita save vanhu vachimwaya malove nemalikes anditi then zvakasvika padamage yekuti vanhu the same people vaimwaya malove nemalikes pataitamba zvisina kukwana kwa Mandla anditi that the same people vanenge vakuma comment section vakuseka kuti look akafumuka, look you are this kind of a person anditi so kufunga kwangu inini ndongoti dai mango siyana nazvo zvacho zvemakuhwa acho mabuilda life yenyu, machengeta mwana wenyu, mabatsira manhingirikini vanhu vanotambura as you have been doing. It's good, and I'm not saying you have done wrong or I'm not saying you have done good. I'm just saying for the sake of my brother, your son, because tinotaura panapa anditi tinotaura panapa unowana malikes kana kuti maviewers akawanda anenge achiuya achikupa malove malikes uchitaura unonge uchifunga kuti vanhu they love you. No, vanhu they love drama. Vanhu they don't love you, they love drama. They're enjoying what you're telling them, because sometimes we've got nothing to do in our lives. Sometimes say papa pandakagara ndona muri life you are talking about someone, then when it comes to worse, I will be the same person who is commenting with wanya. You get what I'm saying? Because vanoyenda kunenge kuine entertainment, but it doesn't mean that people loves you, but they love entertainment. Inini makanditaura mama so many times, I don't wish you bad, but I wish you the best in life. I don't wish you bad. If I see you like my own mother, because it's Chihera. So I wish you the best in life. I will never ever wish you bad. But ndokumbirisawo kuti musiye zvekutaura guwa racho kana richizokusvitsa pasituation yekuti you will not be able to sleep mumba. I'm not supporting whoever is coming after you, but
zvinokuvadza mumwe mukadzi enyu wokuti ari kuchema ari kutaura kuti murume wako anzi iwe murume wako anehura. Uchaona mukadzi uya achaona zvawanyora about murume wake achienda kune murume wake zvinogona kusvitsa vanhu pakuti vanogona kubayana nebanga chaiko kuti iwe uri kuhura wazonzi uri kuhura because you have posted a picture. You're not even what do you call it, you're not even sure yourself kuti yes wapiwa picture yevanhu vakamira vese mupicture, are they really dating? You don't know. And then panogona pambobuda mafunga as well like that. Mukadzi anogona kumuka obaya murume wake nebanga akarara because of what you have posted. Murume anogona kumuka obaya mukadzi wake nebanga akarara because of what you have posted. Vanhu vanogona kurambana mumarriages avo because of what you have posted. So iwewe, you don't need to be happy kuti mwe mukadzi lose marriage yake because iwewe uri kuda kuita makuwa, kana kuti mwe mukadzi uraya munhu murume wake, because you don't know how people react if they hear things like that. You are not there. It's social media, because you will be scared. So everyone now knows we have got our families. Now my family knows kuti murume wangu aihure. How is my family gonna look at my husband? How is my parents gonna look at my wife? Saka, I'm just saying, I'm sorry for coming here. I just said it here so that totaura as women, let's love one another as women. Let's love one another as women. This is 2022. Toshika kupi tichinetsana vakadzi pachedu, tisingasapotane vakadzi pachedu. Toshika kupi tichivengana vakadzi pachedu. And what do we benefit kubva mumatears ema fellow women? Munhu anoyacho kudzwa kuti I stand with you here. But now, when you are in a situation yokuti haushikwanise kana kubata phone kuya pa live, you'll be standing by yourself with your 2 legs. You'll be standing by yourself. When it comes to suffering, you suffer on your own. When it comes to happiness, you zvino mu life kana pari kunzi imari, anditi kana kuri kunzi imari in life chaimo chaimo, munhu anodya mari nema friends ake, anotengera ma friends either idoro either ichi anditi. But paunoita broke, kumbira that friend kuti can I have $1, anokuudza kuti andina. Even ainayo, people will love you if you have got something. And people will not love you when you have nothing. Let's work together. Let's love one another. Kana zvekufixana ngatisiye zvekufixana. Let's try to solve my problems anenge aripo. Anditi, because pauchataura zvemunhu hauzivi kuti munhu anozvitora sei.
Then kana azvitora all the way azvitora nazvo, we get upset kuti no, munhu akuda kuti ndisafe. No, because munhu reactor from the way you have said about her or him. Inini, I love every woman. I respect you. And why muri kutaura one side only? And nakutaura one side. I don't want to mention mazita evan panapa vese because I don't know kuti munhu anozvitora sei. As I said, apana ari wrong, apana ari right. Apana ari wrong, apana ari right. Because one ari reactor from what has happened to her. One are reactor because another person reacted from what you have said. So, inini kananda tuka, I'm so sorry. Kananda tuka anyone, I'm so sorry. Because when wese van mu this situation, cards. And the munhu wese ari mu this situation, anima reactiro ake akanzwa anything bad about her. So andiskuti uyu wakanyanya uyu akaita sei. We are all women. Ini chandiri kuda nchoti vakadzi ngatibatanei. Toregera kuita zvinhu zvokuti tichemedzane. Ngatibatanei vakadzi. Toregera kuita zvinhu zvokuti tichemedzane. Tivengane. Because iwo misodzi yemwe mukadzi haifanire kukuitisa happy what it's a gossip. No. Mumwe ari kusafa. And if you don't think it's the same pain she's feeling now, it's the same pain people feel. She brushes them. Yes, because that woman wamurukuti ari wrong. She has feelings. She's a woman. She has got feelings. Apana munhu ada kutaurwa zita rake pa social media. Mune zvakaipa achinzi uri hure, achinzi wakadai, achinzi wakadai. Zvimwe zvekunyepa kana kuti zvimwe zvechokwadi. Haungambofara inini, like now I'm not happy with what my mom is going through. I'm not happy. She doesn't deserve that. Kuti, you're scared to be in your house. You're scared to do this. But at the same time, another fellow woman is not happy with what has been said about her. Hanza upmeguna muzobatanidzirwa andina kutuka munhu. Inangotaura zvinhu zvokuti either munhu achatora advice yangu kana kuti atore advice yangu. Let's love one another as women. Let's not be the other woman's downfall. Let's not be happy about another woman's downfall. Katidananei, this is 2022.
A lot of people died in COVID for the past 2 years. So that's all I had to say. And I chat kwake ndiwomba rume rutend. It's true. I chat kwake ndiwomba rume. It's true, but inini hangu handifari kuona mumwe mukadzi achichema because of mumwe mukadzi. Let's just love one another. Ngatingobatanai sevakadzi. Ari kuda kuedwa, you can ngatingodana naye rudo rwakangokosha, especially 2022 ine ngatisaitira neutsinya as women. Handizive vanhu vari kutaura vamacomments kuti ndichaitirwa live, but handina wandatuka inini. Handina kana kunetsana nemunhu, handina wanatuka. Handina side randiri, handina ndiri side revakadzi, side remawomen. Usaite kuti misodzi yemumwe mukadzi ikufadze muupenyu hwako. Be another woman's keeper. Because imimi vanhu muri panapa mese imimi munogona kundisupporta whatever I'm doing now, muchisekerera ndichita ubenzi. Mangwana ndimi the same people vanenge vakunyora kuti wanya wanzwa bhadha. Mukunzwa? Same imimi muri panapa ndimi same people. Ndimi vanhu munouya maakutseka futi mangwana. Saka imimi, you come and say, oh yes, go deeper, yes, go. And imimi futi ndimunema kuti ndezvekwake anonyanya. Kukangopostwa somewhere, ndimi munenge makuti yes. Hanchingoti unoda kuitira malive uwane followers. Sha, let me tell you one thing. Hapana chandaita chinondiitisira live panapa. And inini my followers, I'm 28 now. And one mari yangu muma followers. And one mari yangu from my followers. Inini anoda kundifollower, anondifollower. Anenge asingade kundifollower, handifollowe. We do these followers for fun. To love one another. And I am saying here, let's love one another. And they just want to be famous, now. I don't care. That's exactly what I'm talking about. I don't care about what we have against me. As long as Zichikupa life muupenyu wako. That's good for you. Congratulations. As long as Zichikupa mari, that's good for you. Congratulations. That's why I came on live, Kutivanu. Let's learn to love one another. Destroying each other doesn't bring anything. But loving one another, you can do something, because you are putting your hands together and do something, protection.
You might have my files and you don't really know if the files are real or false. And the problem mese ma-socialites vakadzi hapana anoda kunzi haana munhu wese ane chimuti hapana anoda kunzi hadiwe nemurume wake mese muri hapana anoda kunzi haana. I think even in life ndotsvaka kuchiona munhu azvinoshanda stereki because hapana munhu anodonzi afailure in life. Hapana munhu anonzi afailure mulife. Hapana anoda inini chaindikada kunzi ndaita something ichi chiri kuramba, I will still do it. Once you get money through fraudulent activity in and out from jail, have you ever seen me in jail? I'm always here, fam. You take what you hear on social media. You know, so to upinde pama one or uvengane ne fellow woman. Let's love one another, guys. Ininangu, I'm not here to kutukana ne vamwe vanhu. But I'm here to say to a fellow women, let's love one another. Let's love one another. This is 2022. Let's support each other. Kana tisiri kuziya zvimwe zvinhu, then we ask you for advice. Let's love one another. Anzi makarege kutaura kare. Felipa ikutukira nhasi. Inini handina kuyozotuka munhu. Ndangoti even ndakatuka before. Yes, ndakatuka before. But handirambe ndakachengeta chigumbu. Handingafare nyangwe ndikaona munhu akandituka achichema nhasi. Handichengete chigumbu, handisi Mwari. Mwari ndiye anojaja. Ina handichengete chigumbu. Yes, ndakatuka before, as you said. But I will never be happy seeing a fellow woman crying because akambondituka before. It's a past. Munhu wese hasi mutsvene, munhu wese anotadza. I will never be happy to see another person's downfall because akambondituka before kana kuti akatuka nenge before. No, guys. That's not me. So I will never be happy because saka vamwe vanhu munozviona ngezvinhu zvokuti because vanhu vanofana kurwa, vanhu vanofana kudai, so then you have something to laugh at. But you never get that from me this year. No. And I love every woman. I support every woman. If you come in my inbox to say, okay, I need support, if I can support, if I can help, I can help. So anyway, guys, how is everything? Hanzi chioniso chidenga maititi ukaona achituka munhu anenge atanga kana achinyasomuteta anoziva hunhu hwake.
mukire kubaya live asina zvaitwa kunyepa chaiko. It's true. It's true. Thando, it's true. Munhu wese anoreacta, but mareactire evanhu akasiyana pane zvinenge zvaitika. Hands, but you don't answer ku inbox. I answer sometimes. Togona kupesana nema messages enyu. Vanhu vanoda kuedwa ava hanzi nevanhu ndisaedhe vanhu because some people might say something wrong. So vakadzi, let's love one another. Vaya vakati pakuita maproject maapapa. Fafi maunga haisisiyo hawa yanzi munhu wepo wekuti pari kunzi congratulations anotsvaga zvekushora chete. Apinda makani sana nyedzani dodo. Thank you so much Apinda. I didn't know that I was one. I really appreciate Apinda. Thank you so much. Thank you nokundituka Apinda, and may God bless you. Anzanonyepo yo maichanongotuka oya. I don't know. Ini chandiri kungoda ndechekuti handisi kutsvaga kuti ndiani anotanga ndiani anodai. Ndiri kungoti vanhu ngatingobatanai. Ngatingobatanai, that's my wish. Ngatingobatanai, that's my wish. Zvokuti ndiani atanga kana kuti ndiani aita sei. It's not in me because it will cause my problems, but inini ndikurwadza nekuona vakadzi vachinetsana vachirwa. Vakadzi ngatingobatanai tidanane. That's my wish. Hanzi maiguni ndiri pakumhanya ndangoti nditi I love you. Ndichazouya zvangu kuzoteera chave chimunya. I love you too. Is it Baremu? Hanzi ane dzungu yo Apinda. Thank you so much Apinda. I didn't know. I really appreciate it. That's how you see it. Ndomaonero ako. Thank you so much Apinda, and may God bless you. Imi musina dzungu. Maraka kuwanira nyasha. Hanzi kutuka ndokwataramba isu because wese vari kuabuse vana vedu. Aiwa sa hatikuda zvokutuka. Hatikuda kutuka anyone. But let's just love one another. Hanzi mashoka akanaka, my favorite. Thank you Rumbi. Wazviona here kuti wakumafira kureva uko kutukisa murume. It's not my first time to be kumafira mureva. Either ndaita live kana kuti ndaita live kumafira kureva ndagara ndinopostwa. And I don't have a problem with everyone who posts me there. It's okay if they feel like it's good for them. It's okay. You understand where I'm coming from? It's okay. Whatever they say or they're gonna say, it is okay. Okay? And thank you for mentioning Apinda Makari. Either tataura kana tatina kutaura takatorara unotomuka uriko kumafira kureva. Either ndini either murume wangu. So it's okay. Hanzi Delight Junior, you're beautiful. Thank you Delight. Chokwadi ngatibatane maigunise vakadzi. Yes, let's love one another. Even not as vakadzi only, as vanhu. Let's love one another. Hanzi Maiguni, I like your character. You're such a darling. Thank you Nicola. Maiguni, I love you. Munobva kumusha kwangu. I'm happy to see you. Azvinei, azviyemurwe. Oh, uri kwakachiota here Azvinei. Oh, that's good. Thank you for being here Azvinei. Hai Maiguni, yes, my project tukwada. Makatanga here my project mage. Very true vakadzi ngatibatanei. Ungavakwanisa here vanhu vepasocial media love ingosiya zvakadaro. Taura hako Michelle, but ngatingodananai guys. Let's love another and let's register to vote. Let's register to vote.
register uvotere pauri kuda. Register to vote uvotere pauri kuda. If you want a change, register to vote. If you want something better, register to vote. If you want what you have now, register to vote. So let's register to vote, family. Hans, I love you, Makot. I love you too, Farisai. Hans, where are you? Sisi, I'm home. Dine gym later. I'll come to see you later. Dine gym later. Hans, vakadzi vane PhD instead of kubata vane one love. Let's love one another. Thanks, Makoti. Thanks, Eunice, Chamisa. My guni murisai patience in Yamanga. I'm fine. Yes, my guni, my favorite. Elena, thank you. I my guni dipo mari. Dakutenga ma bloirers and the tange something dripama one kujoza. Akugarike, I will refund after you see the project. Alan, I'll talk na Shumba about it. Uyaku inbox kwangu. I personally love you, my guni. Have a good day. Thank you, Nicola Kadungure. My guni, I like your character. Always you humble yourself. Thank you, Brandon. Wataura zvako vanhu ngavabatane vasatukana ukakanganisirwa ziva kuti munhu anokanganisa. Yes, my guni pasocial media vanhu vanongotaura, don't take it personal, just read and forget. Tofamba nevari kuda kuita maproject. Taura hako magi. My guni kukumbirwa mari yekutanga project. It depends uti mari. If I have it, I will help. If I don't, we'll see what we can do. And my gun makanaka and you're so soft as well. Thank you, Rachel. Thank you. My gun ndinobva kwachiota kwamadam Mombo. Wow, ndinobva kwambonje. That's good. Siyana nezva mafira kureva my gun. Ungaskoro-tedza ghost. We love you. Our Zaka princess, you're beautiful, my gun. Une pure heart. Thank you, Rumbi. And now ndakavenga inini kumafira kureva. Vanotaura zvavo zvavanoda. It's okay. My guni choose my project stands by nenamo. Takatara a project here, guys. A project here. Yes, my guni, you're looking good. Thank you, Jessie Frank. Inindo voter padres renyu my guni. Chimbotsura vakadza vanonyanya. That's why varume vasinga tiremekedzo cause pachedu atidanane. Yes, let's love one another. Tongo supporter no seva cards. Hans, I love your character, my Shumba hug, sweetheart. Thank you, Rumbi Ningomasha. Much love to you too. Hope to meet you one day. Lots of love. Just be at work. Sure, let's love one another. Wakazi tine problem. Yekutikirirana and we are too much better. Thanks for the love. Thank you, sweetheart. Tell more, Mutombene. Am I gonna love you? Serani zvipoko izvo zvivanhu zvinouya zvakawanda. Lini taura hako. Hanox akazvibatira munhu ari humble. My guni mapisa rema. Sifas, thank you so much. Thank you so much, Sifas Tatenda. My sister Chihera. Hi, I am Finyandoro. Ini ndongodawo hangu dress renyu iro rakanaka. I see dress katopak. Neniwa, I'm shocked she's pure hearted. My first time to listen to her. Thank you guys. Thank you so much. I really appreciate. Naigules guni imiwo mumbori bebato ripi. Bebato ripi. And I don't register to vote. You know, those bato rangu. And now batwen. Esitali maswanu wakura rambo wakadaro. Thank you, Glen Towers. Kwambonje papi. Pambonje chepo. Pachikoro pambonje. Tova kwa shoniwa. Kanot kwa mapfumo ndudzo. Mapfumo ndudzo. We've got two surnames, ndudzo or mapfumo. But kwa shoniwa as well. Kwa shoniwa ndo kwa mama wangu. Kwa mapfumo kwa ndudzo ndo kwangu nini. Vanhu aikona kuti one akakumbira mari. Kana apromiswa something mose motanga kuti mari inonetsa mari. Taura hako mari inonetsa kuwana naineuta. Maishumba makanaka shem, thank you. Kana ini kwa chiwoto ndo kwangu. Pana uda kuedgwere pa live.
Panoda kuedwere pa live. Ndanoda kuedwa pa live. Anzi iwe wakambotukwa na evidence why ukumunzwira tsitsi. Guys, as I said earlier on, munhu kana akandituka inini ndinokuregerera. Handifanire kukuona uchisafa because wakambondituka before. You get what I'm saying? Because inini ndineva ndakatadzirawo. I'm not perfect. So who am I to keep chigumbu because munhu akambonditaura kuti munhu akambondituka? Then I should wish that person to suffer. No. Inini ndineva ndakatadzira. I'm not perfect. Ndotadzira Mwari every day, almost every day. Ndinotadzira Mwari. Saka handikwanise kuningirikina but chandongoreva nchokuti kana waona kuti izvi zvinokonzeresa chingosiyana nazvo because the other person is a fellow woman as well who is in pain because of your doing. So that's when ndokuti vakadzi ngatingodananai. Tingodanana zvingopera, tingowirirana zvingopera. Ngandivenge munhu because wakambonditadzira before. No, I don't keep grudges. Hello. Hello. Hey, beautiful. Hey, beautiful. I was speak. I don't know why. I don't know why. Hi, my Guni. Hey, beautiful. How are you? Should he say, Ngundona? Ndikuona that beautiful smile. Thank you. It's my birthday today, actually. That's why this smile is glowing. Do you want me to sing for you? I'll be very glad. Purumanga garakati mundiye ane Discord, guys. That's a bomanje, no problem. Okay. Happy birthday. Coordinate Discord as general. Hey, but let me sing for you. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow, thank you so much. Who is your boyfriend? My boyfriend is my husband. Thank you so much. Nobody ever know, but you could call him who is your boyfriend? Happy birthday, my sister. I wish you the best in life. Let's hope you're gonna have anything you wish for. Yes, right now I'm just actually having my nails done for the birthday. Bless you. Thank you so much. You blessed my day. Oh, thank you so much for that. Okay. Nice to talk to you. Thank you. Okay. Bye. Okay, Ruth, I'm adding you now. I'm adding you now, Ruth. Okay, whoever I've not add, but please just press a request.
Auskudaira untuk itu. Guys, I don't know. By the way, by the way, guys, thank you so much, my Guni. You're welcome to attend. And ndo daira ne papi, I can't see call. I don't know. And I sweetly please add me. Send a request. Ndo daira ne papi, can't see call. Murilaitele mama. Ndirirai zvangu musikanzwa zvainoita tambotsegayiwa nimbotrai. Ndinotakuendai. Tatokuendai pano muri sei? Ndiri mumakitchen kudai. Ah, bless you. How are you? I'm good, and you? I'm very fine, thank you. I like your voice. I love you so much. I love you too. I'm happy you had me. My first time to be with you. Is it real? Oh, bless you. Awesome. So South Africa. Yeah, and do job always. Okay. Could you say South Africa? I couldn't. Could you say South Africa? Sure, I'm so happy. Thanks. Thanks Okay, for adding that's me. good. Just want to say thank you for adding me. I'm so happy. Yes, ndine chimwana changu ndiri kutadza kuchisapota patraining, any training nje ndochikumbiro. My first training 22. Imwana just any training ngombotichitawo something indatadza in kitchen harisi kundigonera, ndiri kungogona rent nechikafu. All right. Ari kuda kuita any training ava nails or hairdresser, iye anoda nails, anoda nails nokugadzira musoro, whatever something nje chekungoti mwana angoto. And inoita mari training yakuda kuita. Daidzira zveku 4 4 nemari yando 4,000 nemari yandotora kitchen ish handisobudirira. $4,000 or 4,000 rands? Rands, marands. Taura nezvemarands. 4,000 rands imari iyo. Kanimboona kuti mari. Handikutofara nhasi ndimboropa live first time asikana. Zvakaoma. Tontarisa henyu ari kutaura zvaari kutaura kuti vanhu vanokumbira. Hanzi nemumwe vanhu vanokumbira wedu we ndingadiwo zvangu asikana. Ini zvangu ndatadza asikana. Ndega ndazvitadza. Right on. Okay. £4,000 is 207 pounds.
Saka imimi ndichakupai half. Imobhadhara half. Ndokupai 2000 mopi so 2000. Amuzoshaya 2000. Hey, yeah. I want to shy, but ndingabatsira maita henyu. Maita basa. All right. Try. No, I'll make it try. After the Okay. Okay, and share Queen Books. Thank you so much. May God bless you. Okay, thank you so much. Bye. Bye. Sisi Melly, how are you, my sister? Sisi Melly, nami chitaura nevanhu kuti isusu takaripenda inini zvangu kuti let's love one another as women. Imimi Sisi Melly, why did I mention you? Because I see you are helping a lot of women. Saka, am I wrong, Sisi Melly, or can I be wrong? If I want it, I'm not wrong. Ndokuti vakadzi ngavasanetsane o vakadzi ngavasafare kuona vamwe vakadzi vachichema. Usave the reason yesadness yemumwe mukadzi, because mukadzi waunenge waichemedza anoreacta, and kana vareacta iwewe don't complain kuti why did they react. Hanzi ndokuti mubatsirike pane kuba imi. Handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Handisi kuziva kuti comment iri kuinanga kupi. Hanzi Ed Maiguni. Nhai Sisi Melly, ndatadza kutaura here. Ndimi mukuru wangu. Kana ndatadza ndibva ndadropa live ineko. Munditi aiwa munenge nazvinhu zvakutaura hazviswiti. Ndo ndadropa live ineko. Ndaenda kujimu. Amen, my guni. Let's love lead. Yes. Because unosvika kupi vakadzi vochingonetsana gore rapera iro takatanga 2018 vanhu vachingotukana pamalive. 2019 vanhu vari kungotukana pamalive. 2020 vanhu vari kungotukana pamalive. 2021 vanhu vari kungotukana pamalive. 2022 vanhu vari kungotukana sikanaka. Tane vana, tane chi, vamwe varoorwa, vamwe vane vana, vana vedu vanenge vachizviona vachizoti chii. What do you teach your kids? Maguni ndanzwa muchitaura zvekuti ndudzo and me ndokwandinobva. Oh. Hi Julie chimboya palive pangu. Anoba ndiani, my little sister is a business woman. Check his resume. Vasiye vanhu vataure sisi. Let them talk, sweetheart. Zidari. Ukudecline live yangu. Julie. Beautiful Magonesa. Thank you. I sent a message inbox was on Dairao. Okay, I will. I love your glowing face. Thank you, Fiona. Apana pamatadza ama. Andina kutuka munhu. Andina wanda kulonetsana naye. Nangotaura kuti ngatidanane chat. Zvimwe zvacho zvaakubohwa zvekuitwa nevana. It's true. And in love with you, Makoti ndiwe wega. Thank you, Lena. Network yazviramba kuno Makoti. Ndichaidzokera later live. Nasi kutomboda zvekutukana nevanhu this time, but ndoda kuti vamwe vedu tibatane. Hello. Hi.
Hi. Hi, my Guni. How are you? How are you? I am very fine. Please don't mind noise iri background. Kuri wind singatomboiti nhasi kuno. Very windy. Wari muri sei? Diribo, Muri sei? Diribo lake muri sei mimi. Hapo angu. Ase my life. Mama. I say my rounds. Ah? My rounds are boom. Kana zvangamuda kutaura here panyaya yekubatana yevakadzi. Oh, yeah. I think inini zvingori right kuti akadzi tingobatsirana like vakadzi atifanira kungorwa sevakadzi. We have to help each other, you see. Let's help one another. Pane kuti tifare nekuchema kwemunhu. Yeah. Yeah, that's true. Hello. Hello. Madonna. And add me ndangandambo disturb call. Okay, let me add you, sis. And problem there, hey, my beautiful sister, wrong time. Hello, my goodie. Oh, wait. Makadi sisi. Tiripo kani mningina ziniseiko. Long time, Zvirikuitika. I love your talk. Kwainda kunaka kudai naye uko urugeza nemukake. I think kurorwa sisi meri ngobva ndakarorwa ndikatanga kuita unhu skin inotanga kuglowa. Hauri kuglowa shame. Hauri kuglowa wena, hauri kuglowa. Kono zvatoda kwedu kumasvingo kuti kuuye varora vanenge vachiglowa kudai. Aiwa tiripo. Ende waita hako waona mai vayashuwa ende waita hako mai wapa marara. Waita hako wena. Vari kundisendera kuinbox then ndovapa hafu voendesa mwana kuchikoro kunoita kosi yavo. Yes, aiwa wagonesa. Enda kuSouth Africa. Wagonesa shamwari. Aiwa imbotaura nyaya yepisi shamwari kumasocialite kwanyanya hondo. Ndozvandiri kutaura kuti hapana kwatinosvika sisi Mary. Muchiri kuziva madhesi anga ndichiri mudiki aya tichiita noise pasocial media uchiti mwe musikana akadai mugoitirana live mugotukana. Mugotukana. Tadzo ndakavaudza vanhu unoona problem iri kuitika pamasocialite edu ndeyekuti chii hapana anoda kubvuma defeat. Urikuona anoda kubvuma defeat hapana. Iwe ukaita live uchiditira inini I want to show mafans kuti aiwa ina tukuina Tadzo ndakanyarara. Tadzo ndomuoverpower ndobva ndoyaone yangu live andiona ndichipedza iwo bva wati simela hanga nditi ndivana vese vanoda kuinzana like you know hapana nda kukundwa andinoona of which I was saying it nezuro kuti there is nothing wrong sometimes kupeta muswe. Tadzo mazona taazvikorobho zvevanoziva isusu pana pataazvikorobho zvemunhu wese but Facebook truly speaking guys taimbotukawo kwene zvokutuka zvokunyeba zvokutuka chako zvokuti kune vanhu vaitozesa but unotsongozozvona pakupesera kwegame rachonaka hazvina unhu zvinotokubvisa dignity. Tadzo ndaiti ndikatasa mavidheos mamwe nendabva kuita chipopota kandoga ndainyara kuti ndine here ndachitaura izvi ndine here ndachida iso unenge wakunyara wega wabva kuongorora mavidheos ako woona macomments so vana vadiki vanenge vachikuudza kuti ini maimi onzwa kuti hazvichaiti kuzvonyadzisa so ndaingopleadawo nawo masocialite edu kuti dei vangoitawo peace
nokuti chiwo shoka chiwo tiri kuenda hakuna kwatiri kuenda senyika kana vakadaro ende chiri kurwadza ndechekudai saratadza muri vana vadiki imimi makadisaidha kuti takunyarara unogona chitukwa dzimonga uchidii but you don't respond unozikonda uchiseka unogona kubloka either icomment kana kuita sei handiti because munhu wese munhu wenyama SIS MELLY handiti hapana pekuti yanzi namaibheni ehe kandi zvandakataura kuti munyarare maibheni uri right ehe ukanyarara pachaunobva handiti 1 2 usave another woman's downfall at the same time handiti don't be another woman's downfall SIS MELLY mimi ndouya ndokuudza kuti SIS MELLY kana kuti munhu ouya akakuvengai handiti ouya kwandiri nini ndodza kuti hatasaoneona mapictures aSIS MELLY yavakamira nemwe murume yechitori chikomba chavo chii auziye kuti ndingambi oti SIS MELLY chikomba chavo either is true kana kuti is false, it's none of your business. 1 handiti 2 why would you come nechinhu chauziye nechechokwa kati hachichokwa inondiwana ndaposta chinhu ichocho SIS MELLY obviously you are going to react handiti because we are different. The way you are going to react in me is totally different from the way I would react myself. And it just don't be another woman's tears or another woman's downfall because it's not nice. ini chandiri kuona tatadza chikuitika panyaya iyi chikuitika ndechokudai tichiredi kunyasara chokwadi sekuti inyaya iri papublic handika tiri kutaurawo papublic hatina kunyaya kuti tingazonzi mangwana vakazonyaya vakazodai papublic handiti vanhu vese vakateerera chandiri kungoona ndechekudai soo munin'ina wedu evidence anoita keriya yemakuwa handiti achiita keriya yake yemakuwa I think paguwa racho apa panyaya yemakuwa apa kapa she needs to research more about mapaparazzi aya ekunze kwenyika anoitwa naAmerica kuti vanozviita sei. Because vana chino vachitaura about ma-celebrities tadzo vanogona kutaura zvinhu zvaitika zvabuda panze apo kudhara about ma-celebrities. They don't go very deeper and personal nemunhu. 2 havataure makuwa vachituka vanotaura makuwa sezvazviri kungoti tadzo akazodai aonekwa panzvimbo yakadai aina nhingiko what happened to Knox and things like that. Anoona haazouya achitaura kuti iri remazama akazodai iri remazefesi akazodai tuki vachidaro pafeya havadaro. So I think makuwa akagona kuti maybe kana chita makuwa sekuti ndo content yake aite makuwa maybe asingatuki ongoti ariri guwa rekuti chero muri dzakarinzwa kuti ndikatonzwa kuti kune guwa riri kuitwa naEvidence toenda kunoteerera undoseka rinenge riri guwa rakanaka andiona but on the other nokuti dzimwe nguva zvinozoita 2 secret plus kuna navana uko nekune vabereki senogo area wakomana andiona vana ava havasi pasocial media avazive chinhu havangaparigwi mhosva nesu vabereki mangwana vozouya anditi vozouya vachitukirwa mhosva dzanamai nana it's not fair though andiona ngatingoveiwo fair. On the other hand again anditika timu redu repahararewo anditi hazvinganakidziwo kuti tikuvadzira nesocial media nokuti kana tikanorepoterana kwacho kwakaripotwa inangwa anoti against nyaya yekuti vaise complaint but kwakanoripotwa kwacho ukoko anything any gun can shoot uko nokuti vanenge vachiti report maybe munhu apiwe caution aoniwe angopiwa warning anti maybe timu rinozotumwa manje rinogona kuzosvikoita zvisiri izvo pozonzi pakuvara mukati pafa munhu of which wouldn't want that andiona wouldn't want that zvachose tichida kuti zvibalance zvive fair anditi I think there was another way I think you have a lesson. It's not a 50-50 win situation. And the evidence akonga kuziva right now. Kuti zvimwe zvaringa achita zvino affecta vanhu. Anditika. Iro timu reHarare kuti rakonga kuziva futi zvakare kuti chi atingamiriwo tongotarisa mumwe munhu achinzi anopa kuti akuvadzwe kana kuti arohweswa nokuti kune zvakada zvinoitika kuti kupateza rusha unoziva iwe vanaita idzamara vakangodzapiyana ndasa kunanzwa kwaari muri yakasvita ndeyekuti ndekwana dzamara anditi tikangoti anoiswa social media tikati bring back itaidzamara bring back after a week tanga taneta tikabva tatonyarara kasi mhuri yakasvita ndekwadzamara. So the same thing can affect futi nechi zvogona kuti futi kumhuri yekwana evidence tinongoti anoisi kuti evidence we bring back evidence 2 weeks teta tokangamwa zvatopfuura asi mhuri yekwavo yashota mwana wake akutoti amai andi mazviona. So ipapa pangatingodi tikangoti pakangodza kudaro nesai ndiri kungotaura in general. I'm just saying in general ndiri kungotaura ndina kuti akatuka mwana kana kuti kudii ndiri kungotaura in general kuti patinenge tichiita nyaya dzedu paine kudai so kana kutuka necheko chako mumacomments guys ngatirege kupinza vana andika ngatirege kupinza vabereki
ngatige kupinza vanhu vanenge vasimo munyaya kana chida kutukana newe tadzi tongopedzerana tutu handizopinzi baba wako handipinzi nokusino kuti hapo panyaya ishi handiwana ndikuonawo futi vanhu zvavaitawo neziri vachibhula murume waOlinda. That's not nice tara chokwadi nokuti tete nasiri yana pafacebook akabaya live button. It's not fair tara chokwadi hana kubaya live button taitana anga chitozviitira zvaaitirawo vanhu vari kutapindura naOlinda on the other hand vakutuka taitana akwana papi ndiona soti it's not even fair hana paanokwana handiti abaya bhatani ndiwo munopedzerana naye ndikabaya bhatani ndirini mweyo motuka ininika topedzerana zvokuzobayawo muchituka murume womunhu guys asina paapinda guys ka andiona ini nangu side kwangu andiona hangu sokuti zviri fair ipapo andioni sokuti zviri fair so dei tangodaro masocialite esaya dei vangobatana havo dei tangobatana unoziva handizivi kuti ndingati chitadzo I don't know kuti zvipangafambiswa sei zvikaita sei hameno because tinosati masocialite aya nekuona kwakaita nekutaura kwatinoita tese masocialite voice tikabatana tikaita voice one rekuti guys ka zvichemo zvediko kuna minister ko hande ine voice one imagine straight there imagine iwo unotaurisa ukenotaurisa ketina notaurisa antika maiti tinotaurisa madamposa notaurisa evidence ocha notaurisa antika vese vanotaurisa antika tobatana kudai so Olinda anotaurisa antika ari voice futi uloveness vanhu vese voti g wewe pamwe chete guys nyika yedu ona iso nyaya dzemari dzanesa nyaya yemvura hakuna nyaya yemagetsi hakuna tiri so tine umwe nomwe ane following yake handei titungamirirei tisvike ikoko tinotaura zviko zvedu kuti vatibatsirawo sei gaya kuti chinoitika sha zvinhu zvinochinja zvakanaka chaizvo because unonzwikwa handiti ndozvandiri kutaura kuti dai tangobatana vakadzi because izvo zvacho zvemakuhwa acho sisimeli even chikave chokwadi even chikave kunyepa handiti sezvandataura kuti munhu anogona kuuya nemakuhwa ake iwo woisapa hauziva vanhu vanonetsana kuva ndikamuka ndikabaya nox akarara mumba kuti iwe uri kuhure iwe ndazvona zvakanyorwa kupeji raevidence ndozvandiri kutaura kuti maybe probably semunhu anga achipindawo muindustry yake iyi yatika yekutanga remember pamwe anenge asina kuzombonyatso kufungawo all sides kuti zvine implication yakaita sei anditoona pamwe anenge times because of that so many times kuti pamwe anenge asina kufunga munhu unomuziva sei kupigwa nhamba usvika pakudai but mumwe munhu anoreacta differently sisimeli towards your partner mumwe munhu anoreacta differently omuko akabaya mwana wevaridzi kuti iwe uri kundihurira zvese zvokutuka tina chezvizvo it's wrong dok zvokutuka tina chezvo it's wrong tina chanokwana pai panyaya dzamaititi ngationa ichokwadi tina chewe does it fit in nyaya dzamaititi ndio vanobaya live button tina hapana paanokwana vanhu makunojambira kutukana tina chanenge asingatombozivi chinhu guys it's not fair kana timakutuka vana titi havana pavanokwana paequation yese iyi it's wrong guys gaya kuti iwewo une mwana wako guys and tofamba tichana kuti mwana wako ingochani kana dzimwe nguva wotongo dzedu maititi vari wrong guys muda kuti vadii ngataure chokwadi guys panyaya yevana anditi vanhu vanotaura kuti mwana wamaititi kune vanhu vanenge vachita kuti ingochani anditi munhu wese anodefenda mwana wake sha munhu wese anodefenda mwana wake sha a mother will die for their children you see munhu wese anodefenda vana vake saka nyaya inangobhalansiswa tingove pafeya pachokwadi chako guys makuwa kana chitiwa ngaaitwe handitika but ngatirege kuinvolva vamwe vanhu vasingapindi munyaya idzi handiti torega futi kuramba tichiita makuwa acho tadzo truly speaking pamberi pamwari iwewe inini vazhinji vari mucomment section handitika mese imini guys mune dzimwe secret dzamunadzo dzamusingadi kuti even ani nani adzizive ndikunyepa here kana chinyepa muti ndikunyepa no it's true munhu wese unoa secret kako kaunako kekuti ndekako chero even murume wako cheko dzimboni ngositori comfortable kumuudza handiwana and then ndozongoinzwa yakubuda sha social media gaya sha ndeipikwe vanhu vatonetsana nogona kutorambana so let's not just do that let's support one another tosimudzirana mune zvakanaka sevakadzi inini hangu ndoda kuti vakadzi vese vabatane because vazhinji vacho tese taa vanhu vakuru tine vana tine mafamilies sho mwana wako kuona ukubaya live yekutuka mwe mukadzi guys ndibate ina ndinamboti Chihera ndizvo zvakaita akataura akatuka vana handinambodaro
ini ndangu ndiri kungotaura in general, hamusi kunyatsa kundinzwisisa. Ndiri kutaura in general zvandofunga kuti zvinogona kuti kati maiti ndatakatira live dzevanhu ava vese guys. Handiti maiti tivaitaura vachiti izvo anotukira vana vangu handiti imimi muri kuti hana muvhiri akatuka vana. Saka ini ndiri kugeneraliza. Muri kundinzwisisa guys. I'm just generalizing kuti kune vamwe vari kukomplaina nenyaya yekuti ndotukirwa vana vangu ndosaka ndichikomudai ndosaka ndati inini handiti nyaya dzevana panotukana vanhu 2 vana ngavasapinda handiti kana varume ngavasapinzwa. Ndiri kugeneralize, I'm just generalizing. Handina kuti evidence akadaro kana kuti maiti tiva ndiri kungotaura generally because macomplaints andainzwa achibuda uku neuku kwati evidence wacho akataurawo kuti but makandirevera imini kumaminisa handiti but vamwe venyu makandipa go ahead. Achitori neevidence achiti ndine proof yekuti makandipa go ahead kuti nditaure makuhwa enyu, but on the other hand makunondirevera zvakare. Uri kuona kuti ndiri kubalansa kwese, ndiri kutaura kwese inini based on what I heard from here handiti. So kana vanhu vamboenda mukati ataure guhwa rachona handiti chimuudzai kuti pamakuhwa ako chitaura kuti sepa kune zvinhu zvandisingadi kuti I think munhu wenyama anogona kuunderstand. Kwamakuhwa emunhu waasina kutukana nayo kuti unongomuka wakapostwa. Hauna kutukana nemunhu, hauna chovataadzira munhu, unongomuka wakapostwa akataurirwa guhwa rako kunzi iwewe murume wako ihure kana kuti iwewe mwana wako akazodai kana kuti iwe hama yako azodai. So hauna kutukana nemunhu, hausitomboziziya. Ungomuka uzoona wakategwa osvoti kwa munhu wamutadzirei. Uri kuona zvandiri kuzama kutaura in general but vanhu havasi kundinzwisisa manje. Handiti chandiri kutaura kutaura in general kuti anenge asingazozivi impact yazvinenge zvinazvo. Like for instance tongoti ndikupa example and iji nyaya tongoti iwe nahombwe wangu munogara world apart handiti umwe ari uko ndongoimagina iwe utori kuuk kure uko. Imagina chite munhu anogara muno South Africa same country, umwe ari kuCape Town umwe ari kuno kuRustenburg kwandinogara, then ndongofamba kusinza kuti murume wangu ahura uko haukwanisi kusvika overnight. Handiona mentality pfungwa dzako like what comes to your mind zvinhu zvekutokonga kuchikonzitawo izvozvo. Handiona kuti orai ndazviposta izvo mukadzi anenge asingazvizivi kuti murume haazvizivi ongomuka makuseni handika osangana nepost yakadai sekuti kwakahuriwa ukadai handiti panofambiswa sei, mukadzi anoita sei, anosimuka here, anofila sei panguva iyo, unogona depression ukafanzira. Then iwo anenge ari a fellow woman, iwo uri mukadzi achangopinda mumarriage fellow woman ari kukuposta zvakadaro. Obviously what chinouya ipapo either munogona kurambana or either munogona kurwa, either munogona kubayana. Anything can happen. Anything can happen. Unaona guys, mira timbotara nevaningina vedu vari mucomment section nemadzi koma yedu nevaningina vari mucomment section. Inzwai guys handitika toda kuonesana chokwadi guys handiti tikuda kuzama kuumba muningina wedu nekuzama kuprotecta iye evidence wacho as much as I've got nothing against all these socialites guys, get me right. I have nothing against anybody. Inimondiziva guys kuti indongozviparigwa ndandina anything and andisina nogona kutoka chigumbu zvenguva yakareba handigoni. Handimoona ngatitaurei tichidai so tinogona kutaura pano palive handiti tichitaura kuti evidence ndewemakuhwa content yake pamberi neguhwa, but tiri kumbofunga here guys kuti evidence panotambwa rafu anenge ari 1 isusu tinenge tisipo. Toda kuonesana guys, kana mchiti munoda evidence ngationesana nechokwadi. Kana mchiti imi munomuda evidence guys, let's be real andika let's be realistic anditi isa hapana kuti anzi pai ndinochika kuzotukwa nakudi because ndongotukwa every day kutukwa kundiurai and handipinduri noise mozviziva atotukwa daily saka tifu ndikutukwa kana kuti chipa tukango kana mchida evidence guys ngativei chokwadi. Tinogona kutaura pano tikataura tiramba wakadzvanya evidence, famba nebhora famba neguhwa tikamusimbisa handiti munhu tikanozara handipazvona kupage achitaura but paakanga achithiretenwa paakataura nezuro pane munhu aizviziva here kuti evidence ari kuvingwa ari kuthiretenwa nevanhu, pane munhu aizviziva? Hapana. Takatoshamisika tichizwa nezuro andiwazwa kuti ari aivingwa. Saka paakatorwa paakatorwa evidence akaiswa mumota antoona akaendwa naye dei asina kugona kubudisa musoro akaudza munhu akaona kuti ndasungwa chichaitika naitadzo. Ndosandiri kutaura kuti vanhu
vari panapa same people vanenge vari kupeji kwemunhu vachimuti yes ramba wakadzvanya handiti that's the same people vanezenge vakuseka kuti unonyanya. That's the same people vanokuignore. Nhasi vanotaura about you. Mangwana vanokukanganwa. Iwewe ndio unosafa wega uri kwauri ikoko. Handiti. Because alright, mira kotadzo. Pane vanhu vakuti mucomment section evidence main person anoita izvi Tatelicious handiti. Atisi kuzviramba. Tatelicious anotaura zvaanoda. Muri kukonzera Tatelicious ari kupi guys? Muri kumbozvikonzera Tatelicious ari kupi kwari? Tatelicious ari kuSweden guys. Haasi muZimbabwe. Evidence ari paground vasikana. Ngatikepisa upenyu hwemwana uyu pangozi. Evidence ari paground. Tatelicious ari kuSweden. Ende kuSweden ndiani angati ndine address yaTatelicious apa? Ndiani? Angati ndine address yaTatelicious ndiani? Hapana munhu anozoti Tatelicious anogara kupi? Ari kunze kwenyika kwanza unoona vanhu vari kudiaspora vane freedom of speech because vanoprotectwa nenyika kwavari ikoko. Handiona unlike munhu anenge ari paSA panapa kana kuti kuZimbabwe SA yatori nani futi tadzo because ndogona kugara mukukongo akasandiwana ndiri mumukuku wangu. Handiona but kuZimbabwe shamwari uri paground ka chero zvikaita sei mukona kuti evidence akataura muromo wokuti nezuro vanhu vakatitadza pavaitaura varume vakamuvinga vava hanzi vaitadza kuti ndichiti mota yangu yakapakwa uku vaitadza kuti toziva pairi mota yako sezoti vaitawo vakaita nguva vachimutraila kuti vaone kuti zviri kufamba sei chikuti happy. I'm not as a woman ka apart from kuti vanhu vanga chititi hey ukunzwa tsitsi why munhu anokuataka Charlie. I'm a woman. I'm not happy kumuona ari in that situation evidence. I'm not happy Sisi Melly. She's a woman, she's a mother, she's got a child to look after. I'm not happy Zvirikuitika kwaari right now. But in general, to be honest, let's be honest, handiti vandijenisa palife tichangotukwa chete zvakagofanana tichangotukwa saka bheta tichingototaura hedu handiona ivo minister handika mai mutsvango ava ndimai verudzii vanotora gori kuma evidence ari kuti ndakatraya kuti ndivafonere handiti kuti nditinokumbira kukuona kuti nyaya iite sei vakati handipo vakadi kuti vadzoka vakamufonera kuti ndavepo chiuya imese vozama kugadzirisa nyaya samai tadzo ndikauya kwauri kana kuti vana ri kukomesa chino vaiva chiti Sisi Melly kune munhu andiri kunetsana naye kuseri kwadisa neshamwari yangu nditrai kutora vana vese handika vovagadzika pasi problem ndeyechii sezvavakaita pana mai tichina time handiona problem chichiri kunetsa handiti vobva vadii vobva vatsiura vana vese kuti oraiti iwe handika ndi-evidence uyu iwewe kana uchitukawo nezvevamwe vanhu zvavasingadi usatuke uchidai uchitukawo zvimwe zviri personal chidii handika usabate vana vevanhu usabate kana kuri kuti ndizvo zvanenge achiita handiona voendawo futi kusaidire timu iro rere handika imimi timuwo musatukawo futi munhu uyu handika musamuitira muchididi ndimunomuitira kumainbox voita zviri fair ndofunga nyaya yaingopera zvakanaka tisambobva takaiziva kusocial media pafeafeya saka on the other hand minister andionisa minister venyika chechewo kusimuka kutuma munhu kuenda kunotsetsera munhu akafanana evidence kana kuti kuda kurovesa munhu akafanana evidence come on guys really but really anti vanhu ava vari kutaura kuti vanga vasina kuendera nyaya kunoripota here evidence ati vanga vakafambira imwe nyaya hatizivi tatisipota zviri hatisi hatizivi paground isusu hatisi kunyatsoziva kuti what exactly chiri paground because hatisi kuda kufamba nepa isu kufamba nezvatakaona pavhidhiyo nezviri kutaurwa nevanhu wakanzwa evidence achitaura nesuro kuti akati kudini ndandiriripo akati ndakanga ndakuinzwa tera muzvetadzi kumwe statement ndakabati ndaianalyza nyaya ndiri ndega evidence akati ndanga ndakunzi ndiwe muridzi wemafira kureva tadzo I've never been to mafira kureva inini because the group rakavhurikwa ini totukwa everyday koko I've made peace with that handiona anga kunzi ndiye muridzi wemafira kureva uri kuona nyaya dziripo ndine 3-4 days ndakutosvara palife ndasina kutotaura 4 days back ndine message mufoni mangu ndogona kungokupa iwo andika screenshot ndodzima angu chizite face yemunhu nefase 1 somebody came to me andika asiri evidence andika somebody wanisingazivi amen achibvunza zvakare Sisi Melly do you have any idea handika yekuti muridzi wegroup chinonzi mafira kureva ndani ndikati I know nothing about that group handitopindiko handiko handiwana akati hakuna munhu amunoziva ndikati handizivi kuti ndingakuti ubvunza ani I don't know so zvakuitika nezvokuti now handika zvinenge zvichitiwa kumafira kureva evidence nenyaya yekuti iye akachiita mako handizivi kuti zvinhu zvaanotaura zvinombobuda here uku kumafira kureva kuti hazvibuda handizivi handitozviona handizoziviwo so akunzi ndiye muridzi wegroup iri handika vanhu vakawanda vanenge vatori anti that group because of whatever content inenge ichitaura ina handizivi indozati ikotukwa Melly kusvikana tozotukwawo zvevamwe ina handizviziviwo noti handiko
andiwana ndikuzoti kunotagwa zvameni andiwana most of the times zvevamwe kana zviriko ndikadofara kuti inga takatowanda handisi ndoga inotongwa kuti nderangu gurupu andiwazviona so plus unonaanyaya evidence zvikuitika nezvokuti vanhu vanoita ona haana kutuka maiti tina madam boss chete kuri kuona pamwe pari tricky evidence akataura makuhwa evanhu vakati wandei kuri kuona vamwe vasiri pasocial media vamwe vari pasocial media so vasiri pasocial media vaya kana kuti vasina kumupindura vari quiet vaya handitika vanogona kuti capitalize nenyaya ishi andiwaona nokuti pabuda mastatements ekuti ndakambovingwa ndikadai akaripotwa vomutamba wastaki isokofungira kuti ndiani iti mwiri ratakona tichiripota ivi kanti harisi possibility iripo zvakare so ndosakuti ndachiti kune ningi wangu if it's worth it kuti content yacho yemakuhwa timukuziridze aiite achigona kuti achizozvichimuprotecta ngaenderere kumberi but if it's not worth it zvichimisa life yake pariski nemwana wake nefamily yake inini hangu I would just suggest kuti evidence ane chipo chekuimba evidence anobika mafuta akachitengesa and evidence is a hustler aiti ake zvekuzvihasilira andiwana achiita macomment akakatanga achita yanga to protect family yake nokuti kunosvota nekwake isusu pasocial media tichingokuzirira kasi tetisipo kana zvakuitika. It's true. Andikuona anogona kutowana pekumubatira ofunga kuti munhu ndiningirikini vaida kurova handinati misa vaida kurova ndozvinonetsa kana vanhu musi kunzwisisa Linda Lee usandi miskoti ndati in case akarohwa kana kuti akadi ina just generalizing anmona I'm just generalizing nyaya handina kuti ndo zvakaitika vaida kuti arohwe ndati I am generalizing nyaya ukabate paunenge wagona I'm just generalizing nyaya sekwagwa iri kungoitwa so antuona handina wandiri kuti yari wrong handina wandiri kuti uyari right handina wandiri kuti ngada isusu tikuonesana nekutsiurana anditi because ina ndizoziviwo kuti tinenge zvichifamba sei nokuti shuwa anofira mhosva dzisiri dzakewo dzimwe nguva evidence anokuvarira mhosva dzisiri dzake chokwadi chiripo. It's true. So I think you have a topic yenyaya this is a topic vanhu vanoda kutaurawo pfungwa dzavo ngaichitongoenderera mberi tinzwawo kuti pfungwa dzevamwe but guys ngative constructive mumacomments edu hanzi stage accident yafeli when she knew she put it. I don't know about that anmona I don't know about that but the other thing chinogona kuitika guys zivai kuti we are talking about party yeZANU-PF panapa anything is possible guys akataura nyaya kuti hanzi ndakauya nchinzi unotengesa madrugs unodidi akadi munoziva kuti the next thing anoplantirwa madrugs guys owana achibuda magedzi rake kachibuda 2 minutes road block iripo konzi tapuwa chipo kunonongwa zi 10 kg reko kenyu naimwana unofira mujeri funga here mimi kuti tomboti ayozotorwa nema-CID. Let's not talk about a party bato tomboti CID rauya kuzotora munhu. Do you think CID rinozotora munhu zvakapusa zvekuti munhu anokwanisa kuvhura window odedzera kuti hello ndatorwa nemota masikati machena roenda newe rozotrolewewa wozosiya munhu? handizivi manje papa kuti tikati iwe unoona sokuti angave yani ina handiziviwo nokuti anga uchibva rume 6 vakasvika chimutona kuti angagara chirisiva mathreats saka tichagoziva kuti akanga atuma vanhu ava wacho ndiani kana kuti vakasvika mumapake sei but all the same kana zvichida evidence iwe tadzoka anything is possible ungaramba here wasvikirwa nevarume 6 vanenge usingaziva ungarambe kudzande anokupa here mukana wokuvhura window odedzera munhu anenge akavharawo window rake kuti hello ndaterwa? That's my question. Kuti vanenge vari CID SIS MELLY. Do you know CID SIS MELLY? Amen. CID ndokubata iwe sakatoti vakanga vamutora sakatoti kana asiri ma-CID vakamutora ndivanani maybe vanhuwo zvavo varikuda kumuataka but not CID the professional une CID wokuti unobvumidzwa ku vanenge vasina mota kadzakangoshama sedzedu handi vanenge vaine matended car CID MELLY vanhu vari very very professional and intelligent. CID arikudedzera munhu ari murodho wasangana naye mune imwe mota kuti ndatorwa. CID haisi polisi kainokupa mvumo yekuti unozofonera munhu kana kuti allowed to call one person uchimuudza kuti izvonizvo handasungwa. Saka kana anga asiri ma-CID tongoti vanhu vanga vatumwa nasambati else kuti vaende kunomutora vagomudiri kana vakamutora vaida kuenda naye kuti
hatisi kuramba kuti vanhu vanogona kumutera, but handifunga kuti CID rakamutora, because CID Sisi Melly harimbouya richikoreta zvematakanyanya newe CID, because they are ruthless, those people. Hakuna CID rokuti rakutora iwewe uri kuda kuenda newe wewe, rokupa opportunity yekuvhura window kuti udedzere munhu ari kuroad, opposite road, because hapana mota inenge iri panext nepanext kana unenge uri kuopposite road. Handiti Sisi Melly, CID rakutora roda kunokukwapaidza, rokupa opportunity yekuvhura window iwewe wotodzikisa rindo kutojanya window wodzikisa wosvika pakudedzera svika munhu ari kuopposite side akundwa kuti ndatorwa, munhu wozotenderera woita U-turn wokuteya mota I think vada saka ndimuri kuona kuti wauya nemwe analysis yakanaka, you are thinking out of the box, kutaura kuti probably inogona kuve siri CID, because CID haikupi mukana kuti uvhure window udedzere. And saka kana toti kana isiri CID vari vanhu vanenge vakahayiwa. Now would we know kuti ndiani akahaya vanhu ava? Because muHarare umu ka-evidence haatye kubata vanhu vaanogara imomo. Anotaura vanhu anenge asingafungi outside the box zvawaita kuti raiti ndiri munhu anoita business, ndiri munhu anofamba, ndiri munhu anofidha mastreet kids, ndiri munhu anogara mutauni, ndogona kungowanikwanikwa. Handiona anenge achibata vanhu vakawanda, saka toti ndiani anenge akamutumira vanhu ava kuti ndamunobata munhu apata scam nekuti vanhu vakawanda vanenge achitaura nezvavo. Ndopandiri kungoti inini handi kana zvichiita kuti zvinoita kuti zvinomupa mari yekuti ararame yakawanda, kuti it's worth it acontinue, ngaacontinue, but kana zviri kuisa life yake nemwana wafamily, I don't think it's worth it. Whatever is happening to her right now is not good to Sisi Melly. It's not safe for the child. Good. It's not safe. Ndakatorwadziwa ini pakataura kuti nditengera mwana wangu matakeaways, like come on, like tadzo nekutya social media wakuti munhu wakutotya kuti unde kumonira because unovingwa. And it could be a warning from CID. Yes, maybe mukadaro kuti vanenge vaida kumupa warning, but kungokuvhundusira zvinogona kudaro, kukupa signal zvinogona kudaro. So handiziviwo guys, but inini ka-evidence ninyika kana wakazoteerera ako hai gara pasi muningi wangu, gara pasi ndeyatsofunga kuti zviri worth it here. Makuhwa famba nawo kana uchida kufamba nemakuhwa, famba nebhura, but I think ita makuhwa ekuti anonakidza, like people they just go vonoungana vonakigwa even muridzo guhwa achitonzwa guhwa rachamutoseka ndoanga zvinoona kuti iguhwa. Handiona zvirike kuzoti vanhu vazvitore personal kana kuzotuka zvokutuka vanhu zvakanaka, because the moment yaunotora guhwa ukabva watuka vanhu vacho haisisiri guhwa, yatove personal. Hamene kufunga kwangu inini yatove personal. The moment yatuka neguhwa rako tadzo ndoti ndikutora guhwa rangu handi ndobva tanga kukubhasha, haisisiri guhwa, yatove personal. So I think baba ratidzwa ID saka ma-CID, but still whoever kamutora guys, we are not happy with what's happening at the moment. She's not supposed to be going through things. And it true. Ini naunda natoti ezvaita iwi ndio mukana itadze yekuti apa unoda kunosika asylum. Ndiyangari munhu imi vanhu veUK. Hai bhapo iwe unongotaura kuti traffic yekuita sekoti bhapo tinayo traffic kudhara isu. Traffic iya tikutsvaga tikuanaliza nyaya yakabuda paFacebook kunogwa nemabloga ikutaugwa kunona zimu aitoka kuna zimbo laitoka kupi wakungoya pano kuti titsvaga traffic tisataure who are you iwe kuti tisataure tisiye titaure nyaya. Uri kuona chimwe chekuitika tadzo nechekudai so anditi vanhu vari kuUK please guys, anti munofarira evidence, anti kuti career yake ienderere mberi asununguke chimwe ndio mukana kuti abude muZimbabwe andika aende kunze kwenyika chimusponsai abudewo anoinda kana anosvikopuwa mapaka 1 because anazvo zvese in saka zvakanakisisa chaizvo anopiwa zvakanakisisa exactly anopiwa exactly if she wants to come up to iuya just kuona zvikuinda mwana uyu, muri kuzviona zvikuinda mwana uyu guys, muri kuzviona what she's going through mwana uyu. Handiti dei mango nikunda kumuda kwamunoita kwaka muchimpamaridze madhata muchimpamaridze chi unganidzai mari iyoyo. Handiti unganidzai mari iyoyo mumutumire. Handika I think they are valid reason now nyaya ichiri kupisa ichi nokuti it's all over internet. Anongotora clip ese on internet evidence yangu ipi 1 yangu. Handika vano okrosa oenda kana kuti kunoke dzoka kuno ku SA no uzvigarire kuno SA dzoka hako ku SA because
handizivi hangu anofana ikoko kwavari ikoko because kunenge kuine vamwe vanhu vanenge vakaatakwa vacho ivavo pane vari kuno kuuk including inini wacho ndakamboatakwawo inini so many times. But muona katadzo kuuk but kuuk mutemo unozomuprotectawo handiona imimi kuuk chero kurovana chakucha kwamukatobvurikwi handiwazviona mutemo wenyu unozomuprotectawo ikoko. Threat chaiyo chaiyo kuno kunosungwa ukangotseta ukangoziva kuti munhu ari pakati haunosungwa handiti wazviona ndikutaura saka at least ari safe iko kana kutodzoka zvike kuno kusa kunoku akauya kuno kusa muno makati femu makona umu anotama kuhake zvakanaka nakari mukona hapana munhu anomubata because right now truly speaking inini ndo wamwe wangu uchitobatikana mwana ko mwana wake mudiki achiri kuda mai vake ko mwana mudiki achiri kuda mai vake. So the only way evidence pinda muroad uyadzoka back kusa simatangira wakaita kuZimbabwe is the start yaunongotanga uchita kunoku. It's not too late, it's still okay. Uya zvitori nani ngavaende kuSouth Africa guys but okuvarira kutarisirwa maStreet kid kuZimbabwe asikana ningirira okuvaririswa dzanochengeta maStreet kid anomachengeta but for now kana kungoitezvo Chihera vanhu vari kutaura zvava Chihera musoni vanhu vari kutaura zvavanoda pasocial media apa tiri kungototaurawo shaa tisingazoiti deski riski kwatiri tisu asi Chihera ari kutaura katisu tiri kutaurawo tisu tingaisa pariski tisu isusu kwete iye haana chaataura tisu tiri kutaura. We are the ones talking and iye haana riski angapinda because tisu natadza tiri kutaura iye akwana papapa haana papinda haana pawe akakomenda haana pawe akadai tisu tiri kungotaurawo senyaya saka ndifungoti anganzi anopinda pariski yei but pafeya chako chauka ngauye zvake kunoku but masocialite kana tozogara kungokumbirawo ngatisadara noiso ngatigei kudara anoi munoziva kuti inini ndakatotsvasa evidence munhu wokuti ukatovinga kwamutaura naye zvakanaka vaigona kutongoandastandana kuharare ikoko ngatigei kudaro. So guys ngatisanyanya kurega kudaro masocialites please ngatisadaro kana kuti kusauya kuno kana kuenda kuSouth Africa kuenda kuSouth Africa ndongokumbira kuti dai vangosiyana nazvo zvekutaura nyaya dzevanhu because either ivo vanogona kusapinda pamahwani but vanogona kuita kuti vanhu vaurayane pachavo because of social media yakauraya vanhu vakawanda handiti munhu anochengeta vana munhu anobatsira vana ini chandingoona ndechekuti vakadzi tongobatana toita chinhu chinobatika let's help kana kuri kubatsira maStreet kids acho guys ndiri kuitawo project yakadai so do you want to contribute, do you want to post for me, do you want to share for me toshandisa manumbers evanhu vanotiteerawo zvinhu zvakanaka zvekuti tiite tibatsirane as a community as a family as one than kuti tobatsirana kuti alright munhu ngaatizaende somewhere but at the same time tichiramba tichidamage vanhu life yevanhu tichitaura nyaya yemakuwa and yekuti for the sake of my followers no because even those Zvirikuitika at the moment we don't really know who is behind it because there's a lot of people who have been attacked because of this gossip. There's a lot of people vaka-affectika because of these gossips. So either you run to South Africa, you run to UK, but kune vanhu vekuwo futi vakaiatakwa but chero akatsika konzi kuvanhu vekuuk but uk mutemo unomuprotecta tadzo uk is the best option now. UK best option because mutemo unomuprotecta guys unoona kana apinda iye munhu evidence mwana muri vana mese tikachikusuura pepa kana tichitaura zvakanaka zvitorei kana tichitaura zvakaipa munozvirasa handiona akapinda muuk akagona kurosa kuti apinda muuk handiwazviona iye anoziva vanhu vekuuk vakaningirira she will make peace tadzo iwe unoziva kuti tese takamboita maflop pafacebook apa but hatina kuita peace here takaita peace shamwari she will also do the same ngaapinde muuk andika onoita peace yake kana munhu akakuti inozati wedra kuti sori rinorema kubuda muromo mevanhu vakawanda tadzo but akabuda akati vedweka ndapindawo munyika ino mukusa zvikuita kwandiri wese wandakatsikira konzi ndoda kuti mugozondibatsirawo mangwana titange panew one. I'm very sorry guys raingoveyo guwa randaiita handi anotaura wanuti guwa handi simwe nguva ndisina shuwa nazvo ndendangopuwawo handiona ringori guwa randaingoita guys handi mazviona people who understand tadzo people who understand SIS MELLY kune protection isingaite but kuuk ezvo kune macrimes emaguns kuuk kune macrimes evanhu vari kubaywa nemapanga hapana country isina ningirikini ukaramba uchitaura zvinhu zvinodhemenja mumwe munhu anokuinga akakubaya
chandiri kungoti ndechekuti vangosiyana nazvo. She has got a lot of things to do. Zvinhu zvakaita sekubatsira kwavari kuita. She has got a lot of followers. Anditi. Because even but zvandiri kutaura kuti uona akapinda muUK zvokuti kubayiwa nebagana kuti kudii. Shamwari isusu hatina kubayiwa nemapanga tadzo. Let's be honest. Isusu hatina kubayiwa nemapanga. Tiripo asi kuti tisingambopiwe here nyaya dzavanhu tadzo. Takapiwa nyaya dzavanhu. Unosati isusu truly speaking mira let's be honest tadzo. Anditika ndozati unogona kuno wakabhukuka kuti wakambopostigwa but for now let's put all that aside. Let's try to help our sisters. Anditi not every circumstance is the same. SIS MELLY imi makamboviita zvevanhu izvozvo but makambopinda pa situation ina mama evidence now. Andina kupinda pa situation iyoyo. Ndosaka uri kunzwa nishara ndosaka uri kuona ndiri kuti being the person who was there before anditi asi tikangobuda zvakanaka anditika she can do that. Ouya kuUK noti isati nambothreatenwa but iye manje mathreats akuuya andiona kutorwa kwakuita uku evidence ngachibuda muZimbabwe aende kuUK. Ndosandiri kuti everyone's circumstance is totally different. Saka imi musati kana makapunyuka zvinhu zvenyu makasvika pakuzvigadzirisa musina anything chakaitika kwamuri it will happen to the same person. No, ngatisanyeperane. You never went through zvaari kuenda through now. Anditi tese susu we never went through zviri kuenda mama evidence now. Anditi saka ngatisanyeperane kuti oh you need to go somewhere else and continue. Because unoenda kune mumwe munhu iyeye and kune nyimwe nyika wokontinue izvozvo. Nakuti ngaakontinue. Hauna kuti ngaakontinue. Ndati anditi watiwo akauya kuno kuUK kune vanhu vakatsikira futi konzi vanogona kumubaya nebanga. Ndikati tadzo ndikati akapinda muUK andika it doesn't hate evidence amunhu anogona kuseka munhu like akapinda muUK akaona maadvisors ari kuUK kuti evidence wapinda munyika imwe anditika muno macho mune vanhu futi wakaitirawo maflops anditika baya live button go live apologize. Tadzo unozati most of my followers nini vanhu vandakambokandira nyaya ndivazivi ndasingavaziveni ndaipiwawo nyaya nevamwe vanhu andika the likes of tongoti eg vanhu vakaita semi nevamwe vanhu onge simeli hide me isu nokudhomkoporo kwaitifaisa group taingotora no verification post andikona but pandakazodecide ndoga kuti this needs to stop. No, I cannot create enemies. The first thing that I did was to come to Kunyeba. How many times? You shout out, come on guys, I am sorry by the way. How many times? But the apology was coming from deep inside my heart. And several times, Banu did not believe. They did not believe that I was talking from their heart. But I took a left and said, it's a face I deserve to shut Arika. She can fool at that. But there. It can happen the same way with the evidence. Oshiko kumbira regero manashitara zvanoda but zvinofura ocha life yake because zvitori nani kutukwa pane kuzonyangaritsiwa kungotaurawo amen. Yeah, because UK ngaabuye ku UK tese ini ndataurawo kuti ndakambotukwa anditi ndakambotukwa but I'm not happy with what she's going through anditi either vanogona kusada kuti alright I'm sorry to vanhu vacho vakatuka anditi because vanhu vanenge vava hatisi tese tinokwanisa kuita the same anditi I want the best for her. Indiri kungoti hapana here solution yekuti vadi kungozvisiya zvemakuhwa acho because ku UK kwacho ku America Tadzo ona social media ikai umwe nomwe social media ane zvaanoda pasocial media evidence ari chipo panyaya dzemakuhwa unoziya tingashora iku tingaramba tingadi tinganenga but guhwa rake unouya naro guhwa unouya neguhwa ndopane content yake ipapo andiona ndopane content yake ipapo anditi anenge ongoudzwa kuti chirika kuita zvinhu zvokuti maybe unozorwa nanorwa mudzimba taona guhwa nokuti katifanzi ngarege zvemakuhwa paizvo zvane chipo chacho kapikita muomesera umana. Well, I just want to answer and Talini evidence in Kamuvenga. My sister, as I said earlier, because I forgive and forget. Why? Because I'm a human being, do not touch down the and up to now I still touch the Ravanu Pamberi Pamari even man. And the moving. Then I moving. You are old.
Iwawo inzwawo uyo tadzi inzwawo uyo kwanzi Zeki is busy changing your addresses imuri palive so ngoti kana ari busy kuchinja maaddresses so ngoda kuti sei iwe uri pano palive yacho yauri kuti kwanzi they are busy iwe they are busy changing your addresses well uri panowo handiona saka uda kuti kana uchichinja tidii isu tidii tinde kunogwa here nezeki yacho tidii isu tingaidii Zeki wakatitarisa kudai ichadogona kuenda kunovhota nokuti ndakarejista chete shuwa ukandiuza zvezeki shuwa zvoda ndite sei ndiri pano ndidii nezeki yacho rega vachinja kana chinja kuda ndidii zvimwe zvinokuta gaone vamwe varume mukomezi kuchensoka unongoshamisikawo kwai Zeki iri bhizi kuningirira kuti jama adresi imi muri bhizi nezvisina basa ichida munoripa Zeki amai vangu evidence ndamai vangu guys ndachihera kaveve amai vangu ndimhofu inini ndakazvarwa nemhofu so I really love you so much sometimes those tichozomboshamisa kuti kondavatadzire amai vangu vari kundipostawo nezvemarriage yangu palive apa kana papost yavo indotofunga kuti she feels as a mother kwandiri kuti mwana wangu but obviously we see each other pafacebook but I respect munhu wese anoyera mhofu ndamai vangu saka dai ndasingamuda would give her advice yandiri kutaura handiti hanzi talini hanzi kungoti vanhu hamuna kunzwa Talina achitaura pekutanga. I'm not here to say I hate evidence or I hate anyone. I really love her. That's why ndati zviri kundirwadza what she's going through. Nezuro she said akazvimba maoko, akazvimba makumbo. She's sleeping in the car. She has a baby, guys. We have got feelings. We are human beings. The reason why Vesta Guarake direct chokwadi ndozi kana saka dutete makuwa. Chero dikavere chokwadi munina. Kana tirikavere kunyepa chongo tindere chokwadi. Saka pakutanga kuti iwe chaiye. Iwe chaiye. Anditika une secret dzako dzimwe dzasingada kuti vanhu vadzizive. The same applies kune vanhu vacho vanenge vachibudisirwa chero makuwa acho chokwadi vava. Kune zvimwe zvekuti vanhu vanenge vasingada kuti vamwe vanhu vazvibudise kunze uko. Zvozoburiswa neni riri gwarako iwe unodii. Ndosakuzina vanhu vari bita kudai. Ini ndokati UK guys. Ngainde kuna apply amene kuti mubatsirei vanhu vari ku UK. Mubatsirei vanhu vari ku UK please. Andisi yangu akaenda kuembassy vanenge vaine evidence yezvinhu zvavanoda kuisa muasylum vanoenda kuembassy. UK embassy handinoziva kuti every country ine embassy. Ngavaende kuembassy ikoko votsvaga lawyer. Wakatsvaga lawyer kana ndaro kuembassy ano oscoti lawyer kuembassy kana anoda kuzviitira ega anofanira kuenda kuembassy ega. But kana akuda kuunzwa kuno kasingazivi kuti mapaperwork acho anofamba sei, she need to have a lawyer. Lawyer ndiye anomubatsira omuendesera paperwork yako kuembassy, anomuudza zvekuita. Saka guys imi madi kuti inandisivini. Saka vanhu vari ku UK madi kumubatsirawo kuti aite zvinhu zvio lawyer anoda mari. Pamwe anenge achiyoda mari right now yekuti akwanise kuti aite zvelawyer izvi ainde kuningikiri. Aitigwe mapepa achona. Because this is mukana kwari just an opportunity. Interesting andaimbota 2 minutes mai mwana ndaitomanya kuembassy koko kuti honai akavamboona makuwa yesei because kunobhadharwa mabills unenge uri kushift kwasiyana nekuzimbabwe kunokunguya kuita makuwa ekuti unotozoona kuti ndakateksirwa nyaya nemunhu after a month UK kuri busy yokuti unotombodisappear kutange munhu atombonyura mugomba because we need to work because kunobhadharwa mabills. But guys mirai nimbotaura nevaningina right ngatisiye nyaya yeevidence pasite handika muchapindawo mutaura zvamuri kuda ndikuverenga ngo macomments anditi ndikuverenga macomments right now regai nimbotaurewo nemiyo comment section anditi pane vaningina vakawanda pane vana vedu vakawanda pane vakomawo vatoti vakoma ndivo vanenge vari vakuruwo kwatiri. Manzi hazvadzi vana handitika kotadi kumbosiya zveruvengo zvetimningi chikumbiro tadi kumbosiya zvehatred zvokuti ndovenga ningi ini ndiri timningi guys tizame kuti tigadzirisane pachedu
I don't know mbama ndikutaura zvisinga make sense handizivi, but I'm thinking kuti that's a start. Comment section munoziva kuti ndimune power. Do you know what comment section in ndimune power rese? If you start right now making this, we are tired of zvihondo zvenyu zvekuti vanhu munotukanirana muchidii muchiita zvese muchiita makwa muchidii hatichadi muchida kurovesana hatika. We need peace. Ndimi mune power guys. Tadi kuti right, especially vakadzi, let's love one another kani. Tadi kuti mbodaro guys, pana kuti tore team ningi. I know kuti umwe nomwe ane munhu wake wanofarira, ane munhu wake wanoda nemwoyo wese, but panguva dzinenge dzakafanana idzi guys ka tiudzei chokwadi. Isusu wacho vanotida kana kuti munotida, tell us the truth. Antika inside peace guys, push peace guys, push peace guys. Azvibetseri kuti timu ningi ukataura zvauyu timu ningi naye chikubhasha yofila kuti ukutora side running ina ndori side talini anditori side because hapana wandine chinhingi kiri wande chigumbu ne andivenge anditovenge munhu vese ndinotongovafarira sezvavari vari maindividual and the question tinoenda mapeji avo kwese ndinoenda ini kunosupport handiona kwamaitinoona ndiripo kwamadhambosti ndiriko kwaevidence world munguva wokutongorerawo ndikomenda ndichidarika handiona zvese. Ngatitaure nyaya yepeace guys. Azviiti here kuti semazimbabweans even azviperereka pamasocialite chete. Imimi mucomment section imomo kune vari kutoshaudhana mucomment section imomo, kune vari kutukana mucomment section imomo muchitukanirana zvekuti why can you not speak peace guys? Let's talk about peace. Let's talk about peace and forgiveness, guys. Why can we not forgive each other as Zimbabweans? Guys, we are children of the soul. Zimbabwe. It's not right, guys. Mangwana tunasangana paneme kone kuti urundiona ini ndichisafa ndiri mtown yeJoburg. Tisina kana 5 rand ndodzera mari yangu yebhasi. Wondi cover here nokuti wakandivenga. Indokuonawo mangwana uchitamba upenyu vhirika guys. Unotenderera kuiso unochinja. Ndokuonawo mangwana unape kugara. Kana kuti unotsvaga basa ndiri kuziva pane basa inini. Wocha kuya kwandiri simeni ndaona makanda basa. Ndokumbira kuti muri kwene chikubasa nenyaya yekuti iwo wakandivenga here vasikana. Ngatitaurei peace. Ngatimbosezvo kuti evidence maititi madhambosi ani handinga olinda kana kuti SIS MELLY kana tadzo. And let's talk about peace guys. Tikatanga isusu kushow that love and peace and kutrap kupusha kuti pave nerunyararo. I just believe kuti mumwe nomwe ngagare kuland rake tadzo. Mumwe nomwe ngagare kuland rake. That will bring peace. Ngatisimudzirane kana une business idea ndine business idea ndona kwakati especially mira Pauline, I believe kuti at some point uri mukristu somewhere somehow ndakakutongokutasa ngipurova picha pa uri mnandoziva Mwari. Forgiveness is the key to everything sha. Kune vamwe vanhu vakaurayiwa vana nemunhu andozati mwana wangu akaurawana ningi andika but pasina chiro forgiveness hapana kwaunenge uchienda life yako inogona kutomira kuti nsi andiwazviona nenyaya yekuti wakatadzira mumwe munhu. Rega ndikupe example ndichidai so mira ndikuti ndikupe example iyi muyasoteerera muteererese vana vadiki vari mucomment section mapiano andika murume mukadzi andi aigwa nemurume wake airohwa nemurume wake ndobva arohwa zvosvika pakuiswa pawheelchair arohwa nemurume wake zvokusvika pawheelchair anditi maona zvokuenda pawheelchair ndobva one day akatogara pawheelchair zvokutodaro pawheelchair ndobva vasiyana nemurume wake anditi mukadzi aiti ndiri prayaonia ainamata akanamata tasimuke pawheelchair talini but haana kukwanisa kusimuka pawheelchair despite the fact yekuti akanamata sei pawheelchair haana kusimuka. One day kwakaitwa crusade akaenda mucrusade mamuya uri kunzwa mukati mevanhu vakawanda mamuri mustadium akanonongwa iye neuche yake akanzi amai uyai kuno kumberi and akaenda kumberi. Permanent andika uri temporal chero magara pauche 10 years munosimuka amai vakati kana zvikandirega ndikudze mune munhu wamakabata chigumbu imi mune munhu wamakatsamwira munhu wamakati pakwenyu nya ndifina karegerera munhu andika ndiye munhu akaichi arikutose kuti musimuke mufambe amai vakanzi kana pane munhu wamakatobheja mukatoita iri mhiko kuti andiregereri munhu chero zvikaita sei andifina kamuregerera amai vakati ex husband yangu ndo yakaita ndigari pauche zvikanzi kana makuda kupora just forgive from your heart mutoda kusimuka. Amai vakati azviiti vakadzokera kumba kwavo vari pauche yavo mangwana vakadzoka vakadedzwa futi vakanzi hamusati mafunga kuregerere ndo musi wakazosvipira kuti ndakuda kuregerera navo handiwana musi wavakaregera zati vakasumuka pauche tadzo nanhasi vanofamba and it's a true story.
Saka sometimes kuramba takabatirira pane zvimwe zvinhu takatsamwira vamwe vanhu takadini hatimaona zvinoita kuti tisaenda mberi tibva rimwe mablessings atinofa kunge tinawo kupora kwedu kwakunononoka healing yedu inonoka because hauna forgiveness iyoyo and we can all forgive each other and one day zvichaitika nezita rajesu kuti maiti tivacharegerera evidence wo agoregererawo vamwe vanhu vakamutadzira zvinoitika. You guys will never say never. Zvinoitika, but panongodiwa chete the right channel, panongodiwa the right ways to each other. And if they know kuti takakanganisirana tese iniwo ndaituka uyu andika ndikaitawo zvakadai kumunhu andika iniwo ndikatukawo ndenda zvakadai sokumunhu uyu pakataurigana zvakanaka guys. Kana ndokutaurirai guys, munoona peace ichiitika imini, munoona peace ichiitika ndokutaurirai. Saka instead of us kuti tikudzire pride paside vanhu ngavangesa pride paside because mumwe munhu anoona unge akati sorry kune munhu anenge why can we not forgive each other tese as people of Zimbabwe? Why can we not forgive each other as people of Zimbabwe, as children of God, as children of Zimbabwe? Why can we not forgive one another? No panenya yangu chete ipapo taura kutati ndosva ndiri kutaura toisa pride paside. Ndosva ngandichitaura from first life kuti ngatimboisa pride paside toti my sister, I'm sorry ndoziva kuti ndakatsika mumunda mako kana ndoziva ndakakutadzira. I'm sorry my sister, just get carried away. Then you are I'm sorry sir, kana ndakudai so I'm sorry. Then let's move on. Anditi todanana towirirana anditombesa pride paside because for mwana ofungwa kuti waraiti ndikati sorry kune munhu ndendatozvidzikisa mukona ndendatozvidzikisa andozooneka kunge inini handira kusimba but haungambobva wakasimba nekutadzirana nemunhu. Anditi ngatingosiyanai nezvekuda especially isusu vakadzi tisu tine problem hombe, tisu tine jealous about each other, tisu tine hate against each other, tisu tinonetsana isusu vakadzi, tisu tinotsikana konzi every time. Tikaona zvinhu zvaitwa nemumwe mukadzi unoita jealous, tikaona zvinhu zvaitwa nemumwe mukadzi unozvinyeya unozviona kunge zvisina kunaka. Kana ndaita chinhu chiri wrong dzidza kuuya wondiudza kuti my sister apa wakanganisa wochindipa iwewe advice yako unonoti ndo inoita tochiona kuti zvinoita here pana kuti toramba tichinetsana SIS MELLY takaita noise pasocial media 2018 tichiri vana vadiki ndichiri kuma 23 24 ezvinezvi ndane 28 inongori noise yekutukana kwevakadzi pasocial media, kutukana pasocial media. Chinoenza ndechekuti ndikutaura inini right now tubvotaura nyaya yepeace izvozvi hazvina 5 minutes taura nyaya yepeace neruregeruka mucomment section kune vatotukana. Saka noona kuti zvinonetsa tichichesei semaZimbabwe. What reason? Zvinonetsa guys, I'm not taking anybody's side. I love my titi chaiko andika in a own way. I love for evidence in a own way. I love mashalite vese in a own way. Tinogona maybe tisledu that communication ika zvokuti tingaita ufriend kana kuti but from zvakafanana newetali ndagbodzana newerini hapana gore yatoiye gore ndisingatauri newanti but ndasindangoenda joina life yako because I've got nothing against you. Kana vamwe vachitoona maybe ndisingajoini my life akonchidi vanenge vachiti maybe sisimendinetsani navaonani. No, that's not the case. And haisiriyo case yachona but nyaya ingoripo ndeyekuti tikutaura nyaya yekuti guys vanhu nezvaingowanikwa mukanaka handisi kuti ndiani angagona kuzviita guys kuti whoever, I think the best person who was supposed to do that ndivo minister kuti vatore vana vanhu vakadzi ava vese vavagarise pasi vamite kuti paite peace and vese vokumbirana ruregerero, then people moves on. And I think that she was the best body shaming zvekuti uyu akazofuta uyu guys hapana munhu anozvicreata panyika panapa. We don't create ourselves. God is the only person who created you and he is the only person who created me. So isusu vakadzi zvemabody shaping zvekuti uyu akafuta uyu azotadza kudai so murume wako siyanai nazvo because why are you destroying another woman? Why are you destroying another woman? For what reason? So let's love one another. Zvotana SIS MELLY ngatingobatane tingodanana. Kana uinewo zvaunoziva zvinoita kuti munhu iye arudze weight mupe advice. Tese takashata, yes takashata, hatinambokumbira vamwe vadai Mwari vakatipa opportunity kudenge yekuti vanangu timbotora dhaga umbozvinama namo uzviite zvauri kuda. Ndakanaka ini ndakabatana SIS MELLY ndakazvinama dhaga Mwari but hatina kupiwa opportunity yona Mwari. So let's not hate each other vakadzi. Let's not hate each other. Inangu pakundapedza mwoyo wangu
unotorwadziwa seeing macomments evana vekumusha zvavari kuitana mucomment section, zvavari kunyora mucomment section. Unyasona kuti takatorasika zveshuwa, takarasika zvechokwadi, takarasika. Instead of us standing kuti toita sei, ora it was the way forward ka tiri busy. Ndakutaura futi yaba tiri busy kuti ningi akadai. We are busy futi pointing fingers again, guys. Munoza the moment amuri kupointa finger to somebody else, you are also pointing the finger, same finger at yourself. And guys, let's stop this cyberbullying, guys. Let's just stop this cyberbullying. It's wrong. Let's just stop this cyberbullying to who and who. Nobody deserves to have this cyberbullying. Hakuna mtu deserve kutwa cyberbullying, guys. It's wrong. It's wrong. It's wrong. Cyberbullying must be, guys. Zvinokakubatsira kuti hande itinorejesta kuvhota kune vasati vakuda kuti unovhara manje hanimoona hande itinorejesta kuvhota, guys. Tivhotere nyika yedu. Vakati tine freedom of speech one, ndiyo nyika yatiri kuita freedom of speech, and that's the freedom of speech that we are doing. And I think in some way andiziviwo saka, guys, andizivi tazoimboedhawo vamwe timbonzwa kuti vamwe tichi Dr. Minister ni ndivhoterei nditemi. Hanzina Sophia, we regret following him as socialites. Yes, you have the right to feel that way. Unekodzera kufeel that way because zvechokwadi sometimes tinorasika zvemachokwadi, sometimes zveshuwa tinotorasika zvotodaro. Sometimes maturity tinombotiza kwatiri, tinombozama ose tiri nenyama ka. Remember, guys, musa expect 100% perfection kwatiri, tiri vanhu venyama. We are just socialites, but tiri vanhu venyama. Saka musa expect tinomborasika. Saka you have the right to feel that way. Kuti shuwa chokwadi ndofollowa chipa pandodzidzei. Handiona, it's true. Because tell abuse following, you know what following because I've got too much following. Yeah, I should attack another person or no, we are abusing following. My socialite, you are abusing in and this is socialite. My socialite, you are abusing following. You are. I'm not. You are. Whether you like it or not, you are a socialite. What are papa socialite by list you? They commented in the comment section. Didn't do better than one comment section now. That's me. Don't go. But let's love one another, guys. On a serious note. In an angular minister. For the minister or cards. Then you could you only hate my TTR. Mary Mo, you are wrong. You are very wrong. You are very, very wrong. Mary Mo, you are very wrong. And you only hate my TT. You are very wrong. We don't hate very my wrong. TT. Guys, it's supposed to but Zakapura 2018. Oh, Dara Daro. 2018, I don't need to keep a grudge now. 2022, she's a woman, she's a mother. As Natalie Guys Derek, Mujanete, Musaka vote. Yes, let's register to vote, guys. Register to vote. Okay, if you want to Anzina Sandy teams and Indwa, Mira, Anzina Sandy teams, you were male. You almost broke my marriage. You were also a cyber bully. Thank you for saying I was. Yes, I was. Truly speaking. And again, yes, I asked it for Munwe. So Andaka Postranya yake to come forth teacher or I did not see you. So now that I've seen you here, Sandy, and you are still angry and Okabatkana Bosa, Unakiwana, Sora, Nongenda South Kudum Nakafana Newe, Sandy Munina, I am very sorry. Neshakaitika nchaziva angu nyacho because I posted zakawanda. I am very sorry. Neshakaitika panguva yofunge. Taiti what to fight kuti ndikutokuhetawo zvakare and zvakare ndikuto destroy a marriage yako. I am very sorry, truly from the bottom of my heart. Find it in your heart to forgive me. Ufunge, I am no longer that Melly. Ndosaka wataura zvakanaka kuti you were. Yes, I was. And andifi ndakazviviga kana kuchiramba. It's true. But ndakatozoona kuti azvishandi. Handina kutumwa nemunhu, handina kutukwa, handina kuiswa pakona. I made a decision ndega. Ufunge, ndosaka ndiri kudaro. Hameno kuti zvakwauri uchandiregerera here. Anzina Sandi, I inboxed you, I forgiven. Oh, sinokana takataurirana saka uchiri kundiunzira wani naye masikana naye Sandi. Kwa saka takataurirana kudhara saka uchiri kudzoka uchizvitaura wani asikana. Saka usati wandiregerera. Because kana uchiti takataurirana kuseri saka uramba uchizvidzosa wani vasikana. Let's learn to move on. I know kuti it's a gradual process. Haugoni kundiregerera overnight. Animaona, haugoni kundiregerera overnight, but I just hope kuti one day uchazofuma usingasatauri nezvazvo. Anditika ehe.
Yes, Natasha is true. Natasha is true. It's very true. We were toxic. Joshua time yacho. Then was toxic in Anibozhirambi. Anibozhirambi it was and we were toxic. Jokutodaro. Anibozhirambi is very true. Naito zutinga zviramba. Ndingaramba chokwadi chiri pachena. Venga ndaifonera Sisi Mary ndichichema yomoste Sisi Mary ndaposka akanyene munondibvisa Sisi Mary Sisi Mary vanotali vakomana aive mazuva ekungorasikawo vediwe aingove mazuva ekungorasika vasikana aingove mazuva ekungorasikawo vasikana 2017 and 2018 enough I've forgiven you Sisi Mary long time ago tazviwa kuti cyberbullying ndeyechihure tazviwa ngoni asi hauchemberiwe here unoti tichemberi iwe hauchemberiwe here iwe izvozviwe hauchemberiwe ngakwanya kuna chembere here oh Sandy okay I didn't see it thank you for forgiving me thank you sha tinoziva munhu wese shamwari ka tese tinomboita homa mistakes ina hangu ndikasangana nemunhu wangu ndotozvininipisa kutozvidzikisa chako kubva pamusoro pebhisa kuenda pasi tadzo kuti sorry zvako chero ari mwana akadii because chokwadi unounderstanda kuti takunyatsozviona zvichiitika kune vamwe vanhu now kuti this is not correct ndiko correct saka tadzo rega ndibudo nekumboisawo umboisawo vamwe timbozwa pfungwa dzavamwe tiri pano kwatina kwekuenda okay ndona pana vanhu vangada kuiswa because ndikufanira kuenda kujimu vakawanda varipo vakawanda ndanada kuedwa chirega ndidoni alright ndanada kuedwa tiende my goni is a cute bro thank you mwana wekwatsvere I really appreciate thank you so much hanzi akatanga nyaya ndi true I remember Talin haya dala egonyeta how are you long time Sisi Mary vachiri nota Sisi Mary zvavo hanzi waitotya kuuya pafacebook ichiti ndinofuma ndakayanikwa but yes good makazvisiya hazvo Talini please apologize to Alinda for this iwe mbu ndakadistroya marriage yao Linda kupi inini please ndisiyewe please I beg leave me alone please in the name of Jesus I never destroyed anybody's marriage musachinje nyaya hello how are you I'm fine and you I'm very fine I say my levels aribo munomboziva panyaya dzana maititi na Olinda na evidence it's like maZimbabwe hatina kumbobatana hatina kubatana at all I think maybe panongoda peace but I don't know maybe muchagadzirisa sezvo muri macelebrity mese muchagadzirisa nana Sisi Melly mogadzirisa modedzana mogadzirisana munhu anochinja kana achida kuchinja my sister how munhu anochinja kana ada kuchinja isi tongotaurawo ane nzeve dzekunzwa anenge anzwa hatisi kutaura zvatiri kutaura zviri right vanhu vanofanira kutiteerera no okay iri bo my sister okay tinenge tichingokomenda chete zvanenge zvangotaurwa tichingokomenda okay sweetheart thank you so much hanzi naFabian ko adi kupesa nyaya yekuti akatanga nyaya ndiye thank you Fabian vanhu vanongotaura zvavo hello I'm fine sweetie I'm fine can I call you back is it urgent okay thanks I'll call you back on my way to gym okay sis bye
And who has the evidence? They could evidence that having got never know me teaching a man boss. I don't know. Cora Dona next. Papa unayo nyaya Cola next. And the Zimbabwe amuna celebrity Cola. Cola na nyaya. So guys, the another Edgar ataure shaudo ataure. Ti consequent. Lavender irikuti you need to download a current visionary. And what you wore, you're looking good. Thank you so much, Sanjan Lovu. Oh, didn't love footy. Yes, didn't do proudly do at you mana wa Chihera mukadzi weshumba. Vanhu ngatingobatana ise zvatataura earlier on. Hapana zvatinobva tikangobatana tokazoita something chine pundutso than kuti tisikoronetsana nezvinhu zvisina basa. Hanzi add me. I can't add you. Ufana ku request. Do you normally visit Nox? I really like your relationship. Yes, I do. And thank you so much. Kwatanga kwa mandla. Kwakatanga kwa mandla iwe. Kwakuri kusakwana kuya zvakwewe Quincy. Kuwa rinonaka uchitaura zvevamwe, but when it turns on you, it's not funny at all. Hope we have all learned from this, especially those vanoda kutaura zvavasingasiya. Thank you Masibanda, and it's very true. Zvinonaka uchadaro zvemumwe zveni kana zvaakwauri ma1. Let's just love one another, guys. Let's love one another. Maigunu takatotyira kuti muchaitirwa live muchituka kunzi manditaura imi musina. I know anything can happen. Social media here, sweetheart. I'm going to took people. Please, Madam Boss out of this. Hello. Okay. How are you? What should you say? Did it boss? I'll say my level. Arina, tokungotenderera nawo mumaStreet again. Tendere. Okay, Reba Robert, how are you, sweetheart? Yes. What you want to say, my sister? Chekutanga evidence achasisiri safe muZimbabwe. Iye nemwana wake dai vabuda muZimbabwe auya kana kuSouth Africa kana kuZambia, any country for now, ekuti anwatobuda nyaya dzake dzichimbokula down, because ezvinezvi kutaura chokwadi hatichazivi kuti ari kunyatsomuteera chechai ndiani, because akatuka munhu wese. Evidence akatuka munhu wese, zvekuti zvinhu achada kumubatsira zvatonyatsoda Mwari. Zvatonyatsoda Mwari nemunhu anokasika kuregerera. Otherwise kune mumwe wekuti anototi akatomutarisa evidence ofunga zvaakataura anobva auya ndikumubatsira. Saka dai abuda otengesa mafuta, inhu ingatongorarama wantisiri kuita zvemalaifi zvemachichi. Unotsvaga basa amaiguni, unotsvaga zvekuita zvisinei nemakuhwa evanhu, because ezvinhu ari kutonyudzwa, ende kunyudzwa ari kutonyudzwa wasteness rakaita life. Ko vakamuteera titwazviti wakaendere chipa life, wakazvitaurira kuti takauya panapa. Saka itingi dai abuda muZimbabwe atsvaga atengesa mafuta ake, oita majokisi, otsvaga zvinhu zvisinei nemakuhwa. Izvozvo zvamaititi deti nevaberekere kuchemera asikana vanhu vanotitadzira. Titakanyudza vanhu hobho, but zvisinei ngaabude odzisa muromo ngaunyarari, taura zvakakosha zvinovaka, zvisingavake vana vevamwe zvinoputsa, siyana nazvo. Your contribution. I think wow. Vanonzwa vanzwa so much
Is there anything else you want to say? Okay. Okay, pane mwada kuedwa here. Ngatidananei. Ngatidananei, ngatiwiriranei. Hanzi Zimbabwe ndeye munhu wese. Kubuda kuzimu achiende piko shise Zimbabwe ngasiye life dzevanhu chete. Frenzy case. Taura zvako Kora. Nai zvako iwe, she's involved munyaya yamadhambosi vai vanhu vari kumuti ngaasataure nezvake. Waudzwa nani kuti akunyudzwa? Haangatizi nyika kwake nekuda kwevanhu. Ngaagadziriswe chete orega zvemakuhwa. Ndine manudzo. Ai, guys. Night is the biggest pollution and fear poor Chihera people. Amakombens anzi kuda kuaverenga because pazvira kumenshena mazita evamwe vanhu vese kuno zvinonetsa zvinhu zvacho, but ngatingodananei gasi, ngatingowiranei. Tosvika kupi vanhu vevakadzi tichinetsana? Sure, tosvika kupi tichinetsana maZimbabweans? Hanzi caller evidence aite kuZimbabwe. She should go and report her case to the police. They will protect her if they are genuine. Hanzi akasiya aporonga zveevil manje ngasiyana nazvo zvemakuhwa. She's right to report if anyone mess with the kids. Vana vanopinda papi iye zvatuka kuti haazvari aiti anganya. Hanzi munhu anenge akanyara ndeye dangerous manje. Okay guys, let me love you and leave you. Hapana mumwe munhu auda kuedwa panapa. Everyone is declining. Hapana mumwe munhu auda kuedwa. I'm adding the last person. Akasadaira, I'm gonna love you and leave you. I'm gonna love you and leave you. Hanzi hapana asina kutuka apa, vese vanongotuka, saka panongodiwa kunzwisisana chete. Yes, vanhu ngavadanane, vanhu ngavawirirane, anditi ngavaregererane, vowirirana. Zvekufikisana izvi hazvizodi. Andoita request say unoenda ku-right kwako kana uchiona unoona pakanzi request. Molly, you're not answering. I'm trying to add you, but you're not answering, Molly. Okay, I'm gonna try you for the last time.
Lavender. Send a request again, Lavender. I don't know why I can't see some requests. No, Mari Mokuti Ed, then if I send you Ningrekini Murkuvama decline. Tula bechilude warova iwewe ndakusuwa kani kwangwari kupiko ani mazimbabwe mune kakudzungaira chete munokoshesa zvinhu zvisina basa. That's why nyika yedu yakadhakwa vakaona kuti muri mapenzi. Tula bechulude siyampelule. You are declining, guys. Me, I'm going. Bye bye.